Hello guys, hi guys, sorry guys, how are you guys? Hi guys, Masquera say, Mori say, Candidate Mori say guys, how are you guys? Mori say guys, Mori say, Dedza Eva Mumushe life, Tishike pa 500. And then tounza nyaya iri kupisa nyaya iri kupisa guys, anditi kune vanhu vakamirira content tauya kuzovapa content. Right guys, muri sei guys, dai zamwe tifambirane nenyaya guys, ndichimbonyatsofonera vanhu ava kuti ndavepo ndambobuda ndandina appointment uku kwasolicitor guys, saka ndambobuda ndamboenda kuna appointment yangu ndakabuka uku. Right. Hold on guys, hold on. Ansangatenza nokushare my life. Hakuna my life here kuma street. Hakuna my life here kuma street. Right. Okay, timbutsvaga vasikana. Because umwe ari kure uko kufiji kwa akati nguva dzinoidzi pakati pousiku vanenge vakarara, but ati achaseta timetable. Okay, right. Miraitite zvinonakidza. Ko isisi tinombomira here. Miraitite zvinonakidza. Tazviona. Tinotenda. Tazviona. Right. Andida munari original guys, munari fake handichengeti pano. If you are fake here, I don't keep you guys. Kana uchitonyatsotondivenga usauye pano. Ini ndoda munari real. Not zvokuti panapa unenge uripo. You want to go and bash us kumaraini. Ndine admin guys. Ndo basa ravo. Vanenge variko vachiona. Vauchanzwa muchinzi takablockwa. Admin vanenge vachiona kumaraini koko. Sei papa pane vatatoblocka ipapa. Ipapa pane vatatoblocka ipapa. Just show yourself. Buda pachena, just be real. I don't like you. And then we move on. If you don't like me, I don't like you maybe. We block each other. Peace reigns. We go ahead. Anti mashona. Dhani kuuya munhu usingafariri jazz, munhu usingafarira uende unoona malive ake. You don't go to watch your lives if you don't like the person. Ina nimbofinda kaenda kunoona malive munhu usingafariri. Anditombosikiko. Ndinotoblocka kudeleta. Anditi maona. Saka ndozvandatita pane ipapa zvandatita. Oh, thank you ne 50 stars doc. Kune vanatodeleta. Cherati ada kutokwira chimbomira cheri tichage musikana we awi. Ndoda vanhu vari real guys, nokuti kana ukava fake kuti kumastreet unongo chinyasondipisa uchinyasokuonekwa zvako admin yangu ndo basa rai ndendisiko, but the admins will do the job. Ndendisiko woseka uchisekera uchifara uchitukirira uchifara panotukwa uchifara pandiri kuwanzigwa oziya panoti mama we love you today, we don't keep you here, we just delete you. That's our motto, our new motto for 2025 gore rinora 2024 guys. Birthday rangu rino iri, the birthday month yangu, birthday month. So se birthday month inoichi hatisi kutomboda zvinhu zviri negative. Handika vachaita negative ikoko noti pano toda kumbonyatso celebrate birthday redu. December babies up ese aripo, right? So guys, zvakaitika ndezvekuti tave pa 400 taiti svike pa 500 mapera aripo tiri kubvisa. Admin iri kurova basa, mukaona mamwe mazita ari kuserika uko. Ndakaseka nezuro ndatirega ndimboshanyako uchinzi mamboinda here kuseriko mazita ariko ka andaidotaura nawo muma WhatsApp tichiswera vachifona tichita 5 to 10 minutes tiri kuWhatsApp tichitaura, ndo mazita kanga akablokwa kuseri. I'm like zvikanzi musati bvunze tisu tinenge tichiona tiri mastreet. I'm like, you know what, no question asked. I'm not gonna ask any questions. Ngoita yamuri kuita, right? So ndo patiriko zvinezvi.
ukangokomenda kumaraini unongokomenda uchingozati zvepanapa pawakaguta waguta zvepano unongoblokwa. Ini ndisitombori mukati mazvo ende ndanditombonovhunze kana kuvhurira kana kudi unongogara kuseri koko because admin rinenge riko richinatsokuona chisaka nemimomo richiona ndo basa ravo. Tichasara nemachembere edu pano nemamai edu pano nevaninyina vedu pano antika vanenge vakamira panzvimbo ndo vatichasara navo, right? Tasarigwa ne60 guys, tichimirira 60 people to come. Andimaona tichimirira 60 people to come guys. Tine perfumes akasiyana siyana anditika ari kunwirira chipengo guys, original perfumes aya muri kuona dai manje ndokunwidza isei guys, munenge musinganzwi. Inonzi Joe Malone ishi, ndi Joe Malone uyu. Hatiri kubvisa Savannah tisi kumira, uyu ndi Joe Malone uyu. Joe Malone uyu. Iyi yakanzi Lady Million Royal guys. Maperfume anonwirira chipengo, maperfume anonwirira chipengo. Pane evakadzi, pane evarume. Kungodai cheti kungoti fe mbijana fe wotorova pasi anonwirira chisingaiti chipengo. Anditika to support umwe wedu anti only 20 pounds each. 20 pounds unogona kana uchindidhauta unogona kutenga 1 wonyatsokunzwa 1 wonyatsokunzwa 20 pounds each. Andika ndichaposta akasiyana variety vana Tom Ford vana mazita esa munoziva mazita esa munoziva mazita munoziva aripo. Just get hold of me antika ndokupa number ya unongondibata tambo ndokupa number 20 pounds chete chinogara because chiri strong zvokuti kungoti fe utoenda dai maigona kunwira ngati nangoti fe manzwirira animaona ngati nangoti fe marova pasi manzwa zvino 20 pounds chete kangondibata ndokupa number dzinotenga it's a perfume or perfume. I don't know the difference. I don't know the difference. Ini handisi munhu wemaperfume straight because of my sinuses andoona, but pane angu akandipa kutogona kushandisa zvakanaka straight, but nditonzwa anotonwirira zvoti the whole day unongochunguzwa kuti yes zvakaendeka andimaona, right? Saka aya 2020 uyai 11 chete motanga anditika hanya isati thank you Chido Rudo Charity, thank you. Yes, hapa komenda zvini mastiti kana kuseka uchita nyok zinoirema ewa tinongo kublock because tikufamba ne new moto. Tiri kufamba ne new moto wekuti atichenge tinyoka tichasara 330 futi atimbosara 330 tichasara 3500 because tikukura every day tichasara 3500 andimaona. Ora ichi Chido Rudo nozo yakuseri tichasara 3500 kokuorder andizozivi esuni yakuseri because ari right manje anototengeseka. Ukauya kuseri ndikakupa namba mugona kusaurira panyaya dzekuorder I don't know. Anmona mumastreet akuna mnandirambidzwa kuenda munhu wese nda kumastreet guys, endai kumastreet munofara andika, but chandiri kuramba ini ndechekuti pandinotsvukwa inini kana kuti pandiri kudzikisirwa kana kuti kushorwa kana kuti kusekwa iwe ndaonoseka hoya pano oti I love you zvinani useke kana hoya pano ngonyarara zvitori nani that way kuti woseka kukotuka kana hoya pano ngoti akosi because tikakuona uchipembera comment section we love you say we love you one kwa unorova pasi ndo chokwadi zviri nani kungoseka kukofara ukomenda kana ngoya pano ngoti wozi uchingoona wakanyarara we respect you because atitombozivi but ukaita munhu wedu uchiti munhu wedu nditori team diaries pano ndo zvaunenge uchita kuma streets koonekwa vari kurova pasi right? Saka guys tadzoka panyaya iyi yemusikana ushu anditika mwana uyu ndakamuti tagumisira tichitaura kuti enda unotora ningikiri anzi ndamuka alright auya ndakagumisa chiti kune mwana uyu enda unotora proof yako yauri kuti wewe vakakupa ticket sakarefundwa muaccount macheri anditika. So she went anditika akati aenda kure gai nditange kumsoroko second verses kutaura kwatakaita. Okay, akazochata navo anditika ndisuti if flight inozichiko flight imira Cathay Pacific handizoti Cathay Pacific ndio yakanga yabhuka taende naye kana kuti but iyi Cathay Pacific yaitaura naye anditika saka ndichatanga kuverenga machats ake kune vakapindura pacho anditika yava ndifunga ndiri Cathay Pacific vakati may I know who I am speaking with so that I can address you properly. Hi, are we still connected? Ndobva anyora my name is Roda nesename yake. I am the one who was supposed to fly. Achibva asenda copy yepassport yake kwavari anditika ndobva vampindura good morning as well Mrs. Roda, please wait for a moment as I checked the reservation. Ndobva apindura thank you so much
much appreciated. Iye ndobva apindura whatever akati you are welcome, stay connected. Andichika sorry to keep you waiting, I'm still checking, please wait a moment. Andichika right, ndobva azopindura weCathay Pacific yakati good morning as well Mrs. Rhoda, wait a moment. Okay, all right ndio semngigiri. Okay, sorry to keep you waiting, I'm still checking, please wait a moment. And ndobva azouya. Upon checking this ticket, e-ticket number, Antika 1606351339347. Antika Iyakabati, yes, thank you so much. Shikans, is there anything else I can help you with aside from this? I need to know the refund status on this ticket. I believe it was cancelled before I could travel. I just need confirmation on this, please. Right. Cathay Pacific yapindura ikati upon checking Mrs. Rhoda that your reservation is under travel agents, kindly contact the travel agents since they are handling the refund of the reservations. Can you confirm the cancellation and date, please? I do apologize, but we cannot see any information on regards with the refund as it was processed by your traveling agents. And Rodakati, the cancellation, just to confirm the ticket was cancelled before the date of the travel, please. As much as we want to find out the date on the refund, we don't have any visibility of the refund date as it was cancelled through the travel agents. You are most welcome. Is there anything else I can help you with aside from this one? But no, thank you. I really appreciate your assistance. Right. So Rhoda, Dova apiwa this akasendera this document, and this is a document raakapiwa iri raakapiwa kwakanga aenda imbomirai tifambe nenyaya. This is the document rakapiwa rakanga raenda. Document iri rakanyorwa zita rake rakanyorwa 28 October ndo paifanga kukwira ndi 1 PC whatever nditika then ndobva ranyogonyogwa zvarakanyogwa. Saka Rhoda achizondifonera anotiwo patiketi iri pana aripo ari kureva kuti tiketi rakanzi refunded. Thank you, the stats and this kuona rakanzi the ticket has been refunded. So okay, ndakabva ndati alright Rhoda pakanaka ndave nayo, but semunhu anga ari pabasa guys handaikonza kuti ndiye nenyaya ndandiri off nasi, but ndine nyaya dzangu dzandakadidza ndakafambisa ndakaendesa kumasolicitors uko dzandiri kufambira ndo dzandandadii ndanonoka kuuya because ndandambofambira idzodzo dzanguwo dzimwe muchazozviwa as time goes on. Hanomaona right. So ndokuzo yakadeka tikatosangana pano. So ndibva ndapawo Cherry ngati Cherry, are you all ready? Cherry wakaitawo zvakaita saka ndoda kuti vasikanamise muri 2 muuye pano. Antika I want to add you both of you. Can you please send your requests? Rhoda, you can come but you don't show your face. Antika if you are not comfortable in showing your face, you can just join the live wodga kubudisa face yako. Anditika Cherry agara uyu anobudisa zvake face yake panapa. Right. So guys, itai kuti tikwirai vasikana kwirai tione, sendai request vachara vari tu because Cherry akabata paperwork yakewo, Rhoda akabata paperwork yakewo. Handika tingopedza nyaya iyi nhasi handiti tinze kuti chii chakaitika. Kana Cherry akatibira mari akaba mari pano but Cherry unoda kutoti asungisiwe nokuti ini zita rangu riri pasi ticket. Handiti maona hatingatambe tichidarozve. Nai Rhoda eda mfana eda saka tati tidini tionesani. Hanzi call, I'm not on Facebook. Oh, okay. Rhoda arikuti she's not on Facebook, so she would like to talk over the call. Then that's fine. Let me grab my other phone. Cherry, phone yako gogo. Chinzwe Rhoda ari phone. Hello Rhoda. Murisei. Ndiri right urisei. Mushe right. Tave pa live panapa ndina Cherry nangati musangane but watiwa usi pa Facebook right now, saka uri comfortable nekufona of which that's okay. Right. Can you please tell us side kwako
wakandipa bepa rawakandipa wakandipa machatsa wakaita nevekata inoziva whatever iyoyo kwakafona uku handika kuti chii chiri kuitika and you are so adamant and so convinced kuti chero akarifandwa mari into your account that very day 24 hours within angatorifandwa mari yako iyi cheri ari kuti anewo zvakabatawo ari kutiwo this airline does not refund. Money was not refunded. Similarly, the money was not refunded into her account until she went through a booking agent. So the booking agency cancelled the ticket. Saka kana mari yakarifandwa, the ticket status at this moment iri kuti refunded. Saka kana mari yakarifandwa, inenge yakarifandwa through. He said that the booking agent atinobona zvakanyorwa neCathay Pacific yakati ini chandikutaura zvawakandiudza iwe ndandikudzokorodza zvawakandiudza Roda ndandikudzokorodza zvinhu zvawakandiudza ini right handei kuti mari yakati okay alright so saka Cathay Airline yakati cancellation yakaitwa through the booking agents and the booking agents which means pamwe mari kana yakarifandwa because the report yandakawana kuFiji Airways kuti the ticket status is refunded. Saka kana mari yakarifandwa through the agency, booking agency, because booking agency ndiyo yakapiwa instruction yekucancela ticket. Alright. Ndakanzwa musiyawo chiti chero akapiwa mari kwasanditisira audio chiti chero akarifandwa mari sisimeli yakatoenda muaccount make within 24 hours because ukanondisira audio wakati kana ukauya naye palive you're going to bury her. Saka ini nditori kutoti chero akapiwa mari. Inini andosaka ndakakudza kuti rega ndizouya ndane information Smith. Okay, wakazotsvaga imwe information. Alright. Andandati zvekuda iyo information yayo ndikati nhasi chero unovigwa mumahombekombe egwisi. Sokutara kwawakaita kuti ndandisisiri Roda uya aigwara iko zvino ndinozvimiririra. I'm going to bury her in the wakati chichirungu chako in the ocean. Saka nhasi ndakapinda zvekuona chero achita buried in the ocean. Right. Aiwa ndiyake ndinayo guys aiwa zvisendinazvo saka ari kuti iye akafambirazve nyaya idzi akataura neni ari kuti akadzifambirazve ari kuudzwa kunzi agency inogona kuve iriyo yakarifandwa mari agency ndiyo yakabata mari ari kuti ndo zvaakundiudza iko zvino saka agency yakabata mari it's either icharifanda kuna Cheri kana kuti yakatorifanda kuna Cheri andichimaona right so nairoda iwe kuti usainda chii chakaitika kuti usainda iwewe kumba nekuuya kwawakaita kwandiri uchichema Roda ndikachema Roda ndakarwadziwa ndokunyepera ndakachema ndinotsvaga tiketi pano shuwa woda kuenda chii chakaitika tiketi ratengwa chakaitika kuti decide kucancela waita ticket the ticket was cancelled Smith then kuZimbabwe taura kuno kuti ticket yakacancelewa before I could travel ndakatozoti ndakaramba ndichingotera zvamangataura kuti ticket ranzi harikwanisi kucancelewa mai vave vandataura kuti vakangoramba vachipusha kuti enda kumba this person needs to go home makusenzesho dai namwari vangu kudai chamuti kuZimbabwe but the ticket was cancelled. Right. Zvakanaka rega timirire Cheri auye tibvunzewo todawo proof yekuna Cheri kuti Cheri haana kurifandwa mari ndozvatiri kutsvaga because iwe wakataura pamaaudio ako ese aitaura kuti Cheri akapiwa mari handina sendera makandipa Cheri akapiwa mari handina sendera kandi isi tikati aiwa mari wakapiwa 1200 something almost 1300 ticket iroro saka saka exactly saka kana usina chero usina kuzokwirako but ticket rakatengwa andiona mari ikatodyiwa saka zvaindirwadza the fortunate part of it kana ndidaro here anditi the ticket anawo ndakaudza pano it was bought by my young sister ndakaudza iwe ndiwo wanga uchiziya naCheri wacho ratofana mimi wangu pano but ndinawo ndakaudza ndakangoti thank ndikanyarara animona even after zvese zvakangonditi you know what ini ndoshandisa madzi siyai zvakadaro ndakudza kuti waona zvaitika kutike takati musazvinetsa ndoshandisa madzi and then she kept quiet so after all this now Cheri chiko chikuti chakwira kanai ndakashaya kuti zviri kufamba sei what's going on right Cheri auya Cheri ndofunga na Roda mune nyaya unfinished business Cheri mari wakapiwa wakarifandwa mari where is the man Sismel, Roda had a 4-flight ticket that was non-refundable. Kana muri remember properly musi wakafonwa
musi welive ndakatoramba kutenga tiketi ndichikuti I need to do my research. Ndikatenga tiketi ndichimhanya tinogona kutenga tiketi dzinozotinyudza. Give me until tomorrow ndonoita research yangu. Kune vanhu vakatondinga kuinbox vakandipa maroots vari pano vaitondibatsira kutsvaga matickets. The next day mandazototi kuti Sisimeli, I'd rather go through a travel agent because the ticket inenge iri protected ndikatenga through a travel agent. They know what they're doing. Tine munhu wekuzohold accountable. Rhoda's flight was a 4-way flight from Fiji. It would have been Fiji to Hong Kong, Hong Kong to Dubai, Dubai to Zimbabwe. That's 4 different flights. Saka kana It was 2 different flights. Cherry, dzanga dziri 2. Fiji Sisimeli. Airways, yeah, from Nandi to Hong Kong, what Fiji Airways. Fiji Airways put it from Hong Kong to Dubai. Then But you're getting Rhoda. Don't insult my intelligence because you're still taking urikudzika uchisiya nondege. Taura mushe wekokiwe. Taura nisendri mwana wako. Taura mushe. Zvawakandita pepe wakazviita once. Don't ever think you can talk to me like that again. Tandijaire. Listen, Sisimeli, am I gonna talk or not? Because I don't do this. I won't do this because Sisimeli, she's either going to let me talk or I've got to sleep and doing a bus. Sisimeli, when you're traveling in transit, you make 4 stops. Pa 4 stops ipapo urikuburuka anditi wozokwira ndege again. So if kana tichishandisa common sense wakwira ndege 4 handiti because uchakwira kubva kuFiji wopinda kuHong Kong. KuHong Kong kwacho chakwira ndege inobva muHong Kong uchienda kuDubai. Wozokwira ndege inobva kuDubai uchienda kuZimbabwe. Handiti are we together? Does it make sense? So even if it's the same airline, because you're making different stops in different countries, you're going to be charged differently for every country. So Zogunzi Qatar Airways, it wasn't the only flight that Rhoda was going to get from Fiji to all the way to Zimbabwe. Inini chaenda kakwira Qatar, ndichenda ku Zimbabwe. Ikanomira mdoa, ndinocharge, even though they don't break it down like that, vanongokucharge 1 full fare. Inengene ma breakdown of whatever country you're stopping over in. And this is when we purchased that ticket, ndaka explain a ticket zichitengwa Sisimeli. Before I even bought the ticket, I came back to you ndikafona ndikati Sisimeli. Before I buy this ticket, tineshuwa ere kuti munhu arikuda kuenda. Anditi. Tineshuwa ere kuti munhu arikuda kuenda ku Zimbabwe because this ticket will be non-refundable. People that fly, vanhu vese madhari zapana vanokudza kuti nyangwe uri ku Zimbabwe ukatenga ticket rewizi ku Zimbabwe rakanzi non-refundable. Ukasaienda ku airport on time ukasasvika ticket inokanzurwa number 1, number 2 you won't get refunded that money back. But hazvisiro zvakaitika handina kuregedza kuenda kuairport kaenda ndakaona the ticket was cancelled. Rhoda, everybody here can confirm, vaunogara navo can confirm. The very day ravanga kukwira iwewe wakafonerwa Cherry ari pa live. I think munhu wese ari pa live right now anga ari pa live yoyo can confirm. No one was picking up. Tichifona kuti enda ku airport. Achifona kuti uende ku airport. No one was picking that phone that very moment, that very morning yoyo. And you know what, to make matters worse, Sisimeli, she can say what she wants. Munhu akazodaira mukomana we ari pa picture. Fiji Airways ikataura the ticket has been cancelled. Makafona nguva because 6 a.m. Remember, we don't have the same time zone. Even you are 12 hours behind. It's even more reason. You're 12 hours behind. Even more reason. When I called Rhoda, Cherry achifona panapa. Kaitota guys, you still remember live iripo. Live Cherry achiti nchitapa kukwira nachitapa kukwira kuno kuti behind. Apa kukwira mangwana na 9 kana saka nganzi chena ndizo.
It was takafona kuma-5 makuseni vanhu vachitoti Fiji pamwe munhu akarara ari kuanticipata kunokwira ndege vanhu vakatokomenta vakati munhu anogorara sei, flight is in 3 hours, she should have been making her way to the airport so she can go and check in and make her flight on time. Because for international flights you need to give yourself 3 hours, 3 good hours, because uchacheka in, uchaenda through security, uchaenda through the security message kwamwe anditi. So don't, and pandakafona anditi pandaifona fona yake akatoti blocker. I have evidence of her telling me kuti ndakakublocker because ndandakusiteswa nevanhu vaindifonera vachiti kunyeba mira Roda you do remember iwewe uchinyora kuna Cherry kuti I'm not going because I've been bullied nevanhu, cancel the ticket. Do you remember that? Yes, I remember. So what made you what Cherry Bomira? Similarly, the ticket has been cancelled then. Hey, Bomira. Roger, urikuti wakaenda ku airport iwewe, wakafona ku airport makuseni anditi. The airport makuseni kuma okay. On Monday. All right. Makafona airport makuseni. The ticket has been cancelled. All right. Makafona Fiji airline makuseni na 6 kutuda kuenda anditi. 2 days prior to that wanga wati kwandiri cancel a ticket. What made you to call the airline chitizo ndakuda kwenda? Iwanga wati wapa instruction uti cancel ticket ngari canceliwa. Chakaitoti ndifonere Fiji airline chiti ndakwenda amene ndogara nawo ndataura kuti vakauya vachiti mungaende kuZimbabwe akafira munoita sei munopiwa mhosva. Plus imimi ndakaremember kuti makati tiketi rinonzi harikanzeleke. No, not that canceleki. No, not that canceleki. Don't mix up. Hari refundeki. I say to you, ticket refunds are refundeki. But it was cancelled. But Guari refundeki. But cancel no cancel ticket. But ku refund. Chera ngatuza pano like several times. Cancel ticket refunds are refund you. All right. That's a gekuinda kumberi Cherry. Tokumbro proof yekuti hauna ku refund wa mari if you have anything. I can open my bank account like I said to you. Pandaka explain, if you remember, no, Cherry, we are not going to disrespect you with a bank account, yeah, bank statement. Over each other. Because I'm not going to do this. I'm right. Too much, way too much. I don't have time for this. All right. And this is Cherry, besides the I just could have a bank statement. We are not going to disrespect you. You did nothing wrong. Don't me just say go because I what's up. Munakata achada kufly. If you remember well, I called. Ndripa live ndine stress ndikadonza my eyelashes. And then kids why Mira Roda ndoda kuti chirega chero ndakubira kuti tinzwe kasha andi tikuda kuti nyacho ile level tiwane chokwadi chirega ataure ugotaurawo. Okay. Endrabe adaro ndabva ndatanga kufona mafoni namba yevanhu 2 vakatitextera muchiri kuremember. I have all the messages. Pane mukadzi nemurume vakatexta vachiti she's sick, she's in the hospital, she cannot fly. Muchiri kuremember. Ndikaplaya maaudio pano vachitaura kuti she's sick. Ndikati right guys ngatichifonera airline kuti ndinzwe kuti can we change the date kana zviri kunzi ari kurwara. Ndikafonera travel agent tiri pano. Travel agent ikati we can change the dates but tobva tagara titakudza kana munhu akaita no show we reserve the right yekucancela ticket and the ticket is non-refundable because the ticket was bought through a travel agent. I then spoke to that guy akati taendesa Roda kuhospital. Muchiri remember kuti why the reason why Roda akazoya palive panapa is because angati aenda kuhospital anga achirwara. We know wapiriti wani nekuti amwe muchiri kuremember. Don't be serious. But data kafonwa data kafonwa zvaitika palive zvinokuitika kuseri kwake zvaitika vanhu vese vachiona chero dei uchinzwa neFacebook wapinda mumacomments urinyadzo kutozvionera wega. Musi wakafona musi wacho waifanwa kuenda iwe wakafonerwa mukomana wayo handika akataura kuti you are not fit to travel. Kana wazodzisa Facebook live yako uchaona live ichi mukomana achitaugwa naye naCherry, you will see it everything on the live. Ndosaka even pangu achitaura kuti evidence ndakati handidi kuita conversations akareba neweplaza ndiri kubasa wandina nyaya yekuti ngatingosangana Thursday yachona tingotaura nyaya and then Cherry what happened.
Sisimeli, that guy said hey Roda ari kurwara atoenda kuhospital, vakatumira mapictures vakamubata achirwara vachiti vari kuenda kuhospital. I was even here worrying vanhu vachimutuka. Roda ina handikuda zokuti titaure tese at the same time because it really gives me a headache. Ndoda kurara ndikubva kubasa ndikudzokera kubasa. It's either we're going to have a civilized conversation or you're just going to do all the talking ndonyarara. You choose what you want to do. What you could disrespect about who are going to disrespect. I'm giving you a chance to talk. If you want to talk, because this is ridiculous. We cannot be doing this. Enda kumberi. Arikurwara bva vatumira mapictures andakaratidza vanhu panapa ndikati ona izveshuwa munhu ari kurwara vanhu vachitotukira mucomment section ndikati musamhanye kutukirira, she could be sick for sure. Then Sisimeli, I think ndakatobva palive handiti ndatofonera travel agent vakati we've got this much window until the flight leaves kuti tichinje ticket handiti tikafona Rodana udara kusvikira ndatozoemaila agent kuma 1 p.m. dzekunoku, which would have been weird time kufiji handiti. Travel agent akati I cannot keep waiting handiti. Ndakafona ne-direct call nefone sister yangu. I wish my sister was here. I called phone dzaRoda ne-direct call ichiramba kupinda. Sisimeli ndobva mukadzi aine murume vati zvoni Roda ari kurwara aenda kuhospital, bva vatumira mapicture yavakamubata vachiti vari kuenda naye kuhospital. Eventually tabva palive mukadzi aye akazonditeksera akati she's much better, tabva kuhospital. Ndobva ndatokudza Sisimeli ndikati Roda hanzi abva kuhospital ngatiendei palive. Mukatonditi tinonomuencourage kuti kana abva kuhospital apiwe tsamba yekuhospital, because if you remember the agent said on the call if she's got a letter to prove kuti anga ari kuhospital we might hold on Cherry. Guys, kune vanhu vakuti it's not fair on Cherry andika it's very fair on Cherry and myself. Anditika Cherry arikutozviziva, she's very comfortable. Pandakamudza zvokuti tinoda kuenda palive nenyaya Roda tari kuuya, ndakamudza kuti unogona kubvuma unogona kuramba hausi kumanikidzwa. Cherry akatoti ndachida kutobaya live yacho nditori inini handimaona, because guys our names ari kudregwa achifambisa kunzi takadla mari yeticket raRoda. Apparently Melina yakatanga ichinzi Melina Roda wacho naCherry vakaita deal kuti vadle mari handimaona. Then later on azoita Roda uyu auya ndikataura inini kuti Roda kuti she's not happy. The narrative was changed and was like Mary imbavha. Anyway, kumberi kwachazondudzavo kwacho kwandakaba handika kuti ndakaba kupi Mary imbavha. Ndaikuwo mamwe venyu makaonekwa muchifarira muchisekerera kuti imbavha. Now we are here handika mukati mari yeticket yakadyiwa handiti. So Cherry paid the ticket. Cherry, the money was paid into account kuti abhadhara ticket handiti. So let us explain. Anditika regeya explain Roda wacho explain munhu wese tive at peace handika. Kana vachazomhanya nenarrative yekuti kwakadliwa mari wakaba mari mobva maona kuti ruvengo handika ndivana Satani vakangogarawo pasi. Satani ari kufamba nemakumbo maviri vari kutongotsvagawo zvavari kutsvaga handika. So it's only fair kuti tizviite sezvizvizvi. So rako Cherry, she knows. But that's the I'm story. not even upset. I volunteered to come on the live. What's frustrating for me and what's really hurting my feelings is the fact that andakurara musiwowo. I know. Ticket raRoda. Andakurara ndichimutsvaga. I was using my phones. I used my sister's phone. Ndine phone biwinini randikubhadhara nandayafona kufiji. And ndichifona direct. For someone to come and act like takamitra utsi. Even the day that she came on live achirwara Sisimeli, I never coerced her. Ndaitaura, if you go back to that live ndichitoti ndikuratidza vanhu kuti vaone kuti uri kurwara zveshuwa. People were saying so much muma comments pakatukwa mazepe panapa. Ndikati vanhu musamhanye kutuka because she could be sick, munhu arigona kunge ari kufa. And I was genuinely from the bottom of my heart worried about her. So for her to come here and act like Sisimeli, I go to work zvamunoziva inini ndinosenza inini. I work so hard for my man and sendambobira diaries mari muupenyu hwangu. Ndakabata mari dzakawanda kupfura ticket rauri kutengerwa Roda. Mari kwamakore yakagara 6 months muaccount mangu, thousands of pounds that were sitting in my account. Woda kuuya panapo, you are the one who said kuti tickets rikanzurwe. Now you're trying to act like isusu inini ndakapiwa mari. Unoziva kuti ndinobata mari dzekudiaries every week. Is money that comes into my account Roda. So usingazive iwewe, so usingandihold accountable. Kukaitwa machema kugroup rekudiaries reWhatsApp uko. Ndinobata mari idzodzo. Ndinensina kurara ndichinyora masteva ndichigadzira malist. Don't do that. Don't do that. It's not fair. Rova mafacts ako, ndinotutaura mafacts ako, and then we're going to compare notes
And from today, if I hear you mentioning my name or talking about Cherakajga, aka refund wa mari ticket, nofunga kuti inene muntu unoziva kurwadza kunoita pound kurisenzera ndodyire mari yemumwe munhu. For what reason? To benefit what? Ndizvipe munyama ndichidya mari dzevanhu. Mari yacho 1000 man. Evidence yako yekuti ndakarefundwa mari, because pakataura kuna Sisimeli wakati mari yakarefundwa back into my account and uda kundinyudza. I want you kuti undinyudze panapa pamadiaries. Vabva varegedza kunditrasta zvachose, because you do damage to people's Cherry, let's not take it that way. Tidonge tukuda kugona tukuda kuita sei anditika atikuda kuti mauya panapo timundatake. I don't need to be here. I'm not getting anything from this. Msaitonge matonita benzi. Mauya panapo tinjite sei. Titaure nyaya rangu side zangu titsvage chokwadi. Asisiri. I really think ndikupenga Sisimeli. Pamwe in fact, kuti ndichitsamwa ndisina kutsamwa ndakutosei. Zvakafamba sei? Tasvika panapa asitaura nyaya yako. Roda, nombera kubvunza mari yakatenga tiketi ndeyako, because tachimbokunyara. Mari yakatenga tiketi ndeyako here? Did you pay for that ticket? Yataura? Mushuru kuziva here pandakaiswa palive nemunhu without my consent. Achinditongesa ndoke zvaita kuti tisvike panapa tasi. Achinditongesa kuti hey iwewe wakatambisa mari yevanhu uye wakazodii. Imeme nepfungwa dzenyu zvadandiri zveshe zvazviri zvekuti munhu anondisa palive here achinditongesa zvakanditongesa zveshe. Wakambotarisawo Nairoda? Wakambotarisawo? Sisimeli mengotaura. Ndanga ndisati kuchadzira musikana uyu. Nairwara munozwa. But nonga akatora advantage. Anoda kudhila nemunhu anenge ari padisadvantage so yekuti haakwanisi kuzvidefend. Akanyatsoona kuti munhu uyu haasi kukwanisa kuzvimirira, munhu uyu ari kurwara but haana kumira. Akaramba achiatsaka. Hey iwewe wazoni. Ndakatomuudza handina kutaura here kuti the ticket was cancelled palive broadcast here. Roda, ndombera kubvunza mubvunzo wangu. The ticket was cancelled. Sisimeli ndirandi kuti akasvika pakuti go kuhospital unotore medical report. Why did I ask for a medical report? You never send me a medical report. Sisimeli, ndokumbira kuti ndidone panapa ndikuvhurire WhatsApp yangu muone ma conversations angu na Roda. Ndikukumbira. I don't think it's really that No, I don't think it's you know what? It's insanity. Kuti muti video call. Sisimeli. Kuti mukadzi wako Zimbabwe a video call. Akati ndikuda kutsamba kuhospital Sisimeli ndakamutumira card zangu. All right, okay. Mira, all right. So problem yako Roda is Cherry akataura newe uri vulnerable uri akakuisa palive. Ndo pane problem. That I approached her so many times Sisimeli in good faith. So I'm going to tell my parents so much. So Hold on, Cherry. Hold on. Saka ichifire ticket itare uku kulikikini. Statement yangu ndakabvira kuti the ticket has been cancelled before I traveled. Ticket rakacanceliwa date usina kuenda musi usina kuenda Roda. Ndokana kudaima baba chite kuti Cherry afonere agency. Ona Roda, Cherry zopa tiri kuda pamwe pesa kwakuna kana nyaya ya Cherry. Ndopa tiri kuda ipapo kuti agency yako isiudze kuti imuudze kuti ticket rakacanceliwa pakarifandwa mari here wakapuwa mari here back. Chete. Ticket status ya ticket iri kuti chiye zvinezvi Sisimeli. I'm not going to report yakabva kuCathay Pacific. The ticket has been cancelled through the agents. Vakandipa ticket number. Ndikaenda kuFiji Airline. Fiji Airline ikuti ticket status iri kuti refunded. Zvokuti yakazopiwa anika kuti akazoita sei I wouldn't know. Iye ndiye angatoziva kuti mari yakafamba sei. But the ticket status at this moment iri kuti are on. What are we talking about? Are we talking about the ticket or are we talking about her being put on live? The ticket. What? I'm confused. The ticket. Okay. Ticket. Sisimeli, anti ini ndakakutumira yini ngirikinisiro. Tinye ticket ngatipedze. Wait a second. Yes. Don't tell me I told important ticket here. I know family yangu iri WhatsApp ichitipa. Guys, no. Somebody's not going to tank my reputation over silly, stupid things that I can do. Yes. Because my reputation ya Cherry andika all right inini ndoti ndine ma enemies akagara pakona apo that's okay but reputation ya Cherry guys think about it kuti tanisho chinza kana mari asina kudla handimaona we need to just clear this ashandiswe achifambiswa chinza akadla mari ticket 1000 iye asina kudya come on guys come on Sisimeli
ndichiswapa mafoni ndichienda kunopinda neimwe phone because I want to show you the evidences on this phone. Ndikukumbira kubvunza mubvunzo one Roda musi wakaiswa pavideo call nemukadzi uya ndindakakufonera kana kuti ndimakafona nefoni yemukadzi uya wabva kuWhatsApp kwangu. I just want you to answer. Ndiwakafona ukadzi anotogofona ndiwakafona ukachinja kuisa video. Can I see you pavideo call? Ukaitaura nemukadzi uya pavideo call ukauya kwandiri ini ndaitofunga kutaura newewo chete. Ndakutozonzwa kutaura one kuti torai ma-screenshots. Unotaura tora ma-screenshots ndezvandakaita zvezvo sure. Ndakanza tori screenshots naisismeli. Want to be seen like that. Ndiyakanga kuonekwa ari zvanga akaisa ndandakaita zvezvo. I did not give you the phone. She never spoke on it. One word. I'm going to I have people, I have kids, I've grown, a grown son who was disturbed to state here. All that I know, but you remember, guys, read between the lines. Comment section, read between the lines. She's not working alone. Approach. This is Facebook, Sismel. The last time we approached Facebook, the last time we approached Facebook, because really, and the space of because after all the stress that we went through to get a ticket here already, and then today we are here sitting down in anyone to vouch Roda number of Bunzambunza. What else about Facebook? Urukuta uspa Facebook. Saka urukuti live urukuta uspa Facebook. Okay, wanna say urukuta uspa Facebook. Live no so live yo kandi fonera ya uchitichora ma screenshot mai vandara na ya pa Facebook wachitone. Let's see these people. This is Facebook for a very long time. Screenshots. You can see it. Okay, Roger, listen. Now tadzirwa ina ndisukubvuma twakatadzirwa. Handisukubvuma twakatadzirwa. But even if the chairman yakuti pane munhu akaruza close to 23,000 rands. No, listen, ngotenda mwana chitaura Roger. Tenda mwana chitaura. Mukadzi uya pa live panapa. Handika pa live panapa. Akati akapona cheri anti tiri pa live achama cheri anti vanhu vakati pamwe Roger ari kunyepa. Mira Roger ndipedze kutaura. Mira ndipedze. Live iripo. Mai vaina vakati vanhu vakati pamwe Roger ari kutomborwara handika ari kuda mari. Cheri akapindura kuti handika vedu musamhanye kudaro. Pamwe mwana uyu ari kutorwara handiti vanhu vakati mucomment section kana sine comment section tara ichokwadi vakati tokwanisa kumona here pavideo call. Cheri akakumbira live unogara navo kuti can we see on video call. Mai vakati oh yes vakati uya kwaunga uri nefoni vakatena kamera. So how is that Cheri's fault kuti vanhu vaone vakuve convinced kuti uri kurwara. Nditore ma screenshot ndindaita face zimeri. Kana screenshot ndapawa ini. Chimwana here naye misisimeli yokuti aibatonji tongesa zvaindiita pepe akangoti andakana chendikuwana pane zvese zvandakana chandakawana wakarega wega kuwana but ticket changa riripo Roger. Ticket changa riripo. I don't even know you came and approached me Roger and andikuzivi wakona kandi approach Roger wakataura neni anti ndikakunzwisisa kuseri ndikati nyaya yako inorwadza andika ukadondona hangu kutaura nyaya yangu pa live. I brought you ukataura wega even immune system akutaura nhasi you started saying it wega pano pa live. You kept mentioning my name pa live fire. Munenaro vangani munyika muno nairoja. Munenaro vangani muno munyika. Iwe hauna kundiudza kuti uri socialite Roger. What did you tell me you are a well known somebody uri socialite?
Sisimeli paitaurwa zve-compromise immune system yangu paya paida kutaurwa zita here paya paitaurwa zvehosha. Aiwa, iwewe alright, mira ndikubvunze. When you came here the first time, Roger, pawakauya the first time here, panotsvaka nyaya yako, you spoke about your compromised immune system, right? And one thing that you didn't tell me, hold on, depends. One thing that you didn't tell me that you were a socialite. You are well known for social media. I wasn't even going to help you. Then I had to socialite. Because socialite didn't have funds. My funds are ramari. But then I got to just a normal person just like anybody else. That's why I got to write your life. I am very reluctant to any life patona. Ukoyapa life got our nyayako. And what's our nyayako? And in that kept mentioning to Roda. Thinking when I'm Javaka one, I can't know Ziva. And one. And the rich party, Mira. Aiwa kakukuru kana wakichero wakaenda kufiji uri roja wani vanhu vangasati ndiroja ani here kuna naroja maposa chero wakaenda uri wani kufiji vanoziva here kuti naroja vangandi kufiji zvozikama nani kuti naroja vangandi kufiji zvozikama nani who knows kunze kwako iwe who knows ndokumbira kuti kana pana anokwanisa kunditega palive here adzokera kulive here anonditega please kana pane munhu anokwanisa kunditega ndikumbira kuti mungodzokera kulive here. Hello dear. Sorry ndoda kudonha mai manje ndanzwa Roda achitaura kuti hanzi pane inonzi chi akarefundwa yakatonyorwa kunzi refunded. Kana kuri kuti yakanyorwa kunzi refunded inenge isati yasvika kuna uyu kana kuri kuti yanga ichifanira kuzorefundwa inenge isati yasvika inoita about 45 days 1.5 months iri kuna agent then later yozoreleaswa kune munhu akabhadhara. The ticket was non-refundable. Apana mari kurefundwa except airport taxes. They made that very clear. Mamori Papa Life Power. It was a non-refundable ticket. It wasn't a flexible ticket. It wasn't a flexi ticket. Zvichireva kuti Roda akaitawo mubikirwa ka saka akatoita mubikirwa wekuti iwe tsamba dzekuti refunded because tatiripo zveshuwa palive ichitaurwa kuti not refunded. I remember pawakafona paipai Roda chimbomira. I remember cheri pakafona tese tatiripo and smeli pavakauya wait Roda usavhare tibatsirane panapa sismeli pavakakunza first time ndozviri kuratidza izvozvo kuti uri tsotsi ndozviri kuratidza kuti uri tsotsi waiwo usiri kuda kupa vamwe vanhu mukana wekuti vataure uri kuziya nyaya dzako iwewe Roda iwewe uri kuziya nyaya dzako because sismeli vakakuudza feya vakati isusu takukumbira kuti tikuburitse vanhu vakuone not because vada kukuona kuti health yako yakaita sei but vanhu mazuva ano vakunyepa nekuda kungobatsirwa nekuda kusada kushanda saka kuunzwa pokaiswa paspotlight it wasn't kuti iwewe vaida kukuunza kuti uone konzi uri kurwara or what but to prove to people kuti munhu watinoda kubatsira ndeuyu saka iwo kana wakuda kuramba uchiitisa nharo uchiita sei 1,000 is nothing when we talk of 1,000 kunoku kuEurope is nothing and you know it. Why are you like that? Why are you like Roda? that? Why would ungrateful? Why would ungrateful? Tangi tiripo palive apa cheri achikufonera wanzwa usingadayi phone wakadilita WhatsApp yako. You are ungrateful and may thunder strike you where Roda and you must be unhu wako wekuti uri kutaura kuti iwewe Roda iwewe hausiwo here wakataura ukati kunoko hakuna kana sadza tinodya fishi chete tinodya madhumbe tinodya ausingaziva uri palive iwewe. Why are you like that? Unogoa man. Unovharira mwana uchera akakumbira kuti Roda uye palive iwo everything about your status wakataura wega so what is the problem will be your portion wakauya palive ukataura futi iwewe kuti kunoko hakuna mapiritsi
zvikanzi Fiji ukati kuna hakuna kana anorwara hakuna chinonzi periods but musi unonoyo wakauya uchitaura kuti aiwa mapiritsi ndakazoawana zvikati but pane mumwe munhu ari kufiji akati mwana uyo anonyepa mapiritsi anowanika handiri kuzviona saka unonyepere chii wadapedzera vanhu nguva gani udapedzera vanhu nguva because akafonerwa tainge titoripo palive chero akabvisa malashiyatedza malaive ake ese aitwa nasismeli ndayatedza uyu mukana uyu itsotsi mhani hautende wakaita sei udapedzera vanhu nguva kanapeyo vana vanobata mari dzakawanda padiary and don't be stressed because haisi mari yako. Sit down, Rhoda. Vasikana. Madzimai, I think takutenda kusiriko ka antorina energy yezvese zviro guys and truly speaking atorina energy yezvese zviro. It's okay. She's ungrateful. Kutoti bro honest because vanhu vakabatira nemoyo wakanaka iye ada kudzidza ndiye vakaramba mana vakachema padhema uchitaura kuti hanzi ndinotenda chi like really uri kuZimbabwe zvose wakadi kudaira phone pawaifonerwa why were you not answering the call? Rhoda haana kudaira. I remember akazobuda akabatiranwa neamheno mumwe mukadzi nekamwe kamurume kaita video call here kana kuti chii kachitaura kari panhingirina pawa usiriwo herewo uchitongwa wakarembedzanwa mumwe munhu akataura kuti munhu haasi kurwara uyu inhingirini iringi apa wangotida kuwanei takatokupa tiketi kudhara ufunge wauchida kuwanei nenyaya yako Rhoda nditori nestress nenyaya iyoyi ufunge ndine stress nenyaya iyoyi ufunge nokuti ndaiwa inini ripoti wakatondipa neripoti atotonditadzisa vanhu ripoti yako nai vana munakona ripoti akatitadzai ndatongomirira kuti handifungi kuti pane hambo wakabikira tiketi ini handizivi kuti kwauri kuenda kwauri kuenda sei but ini chanodangokutenda Rhoda ndechekuti ndoda kutenda hangu nezvawakaita. Sismeli, do you know the problem is, right? Rhoda came with an agenda. And the facts were not right. But even if she's hung up the phone and she doesn't want, because anga atani ma facts ekuti inini mari yakarefund on account. Cheri nyaya ndei inipo ndekuti anzi wakandisa pandikiri ndipo yetiketi she knows the truth. She knows. Kuti ndiende palive pacho. She knows. Munozoti mwari zvanoita Sismeli, mwari ndo zvakanakira. People actually were here ndiri live pakafona mai vai ndikatoti guys mai vai vari kufona. I think there was about 1.2 people on that live. Ndikati guys mai vari kufona anditi vafona ndikadera vakati zvoni Rhoda ari kutorwara tiri kutobva kuhospital ndopa ndakatanga kuvabvunza because vanhu mucomment section vaitobvunza ndikati okay how is she feeling manzi ichi kuhospital zvikanzi vati it's a viral infection ndikati okay apiwa mushonga here vakati she got tramadol if you remember very well ne1 pills raakapiwa vanhu vakatotanga kuita joke rekuti 1 pills and I wasn't even being condescending. I think I kept my professionalism because I work in that industry. There's no way I'm going to mock you uchirwara. We can go back to the life. Ndikatomuti right Rhoda kana uchida kuti tiningirikine tiredeem ticket travel agent yakatotaura kuti the only way we can probably redeem the ticket is ukaenda kuhospital wonopiwa tsamba yekuti ongochirwara yekuti you are admitted into the hospital. Wodzokani tsamba inoenda nayo kutravel agent ndovapa tona kuti vanokwanisa kuarrange uchiri kuda kuenda here was my question to her. Ndi kuda kuenda kuZimbabwe ndati okay we'll try that then and see how it works. Kana maenda kuhospital mazonopiwa tsamba yaya mozodzoka netsamba yenyu. So now the narrative that she's trying to push is she was vulnerable and akapushwa kuya palive. I did not call them inini because angasi kudara mafoni ake.
ini mubvunzo wangu wandakakubvunza cheri ndikabvunza nanhasi andozvibvunza ndewokuti nhai Mwari sei muchitipfudza nepanorwadza, sei nhai Mwari muchitipfudza nepanorwadza? Is it a crime kuti ndizvo zvatiri izvi? Mwari ndiwo ministry watiri wamakatiisa, icrime here yekuti after wabatikana wabatsira munhu wadai and then this is what you get? Icrime here nhai Mwari kuti tinoita zvakanaka tichiitira vamwe vanhu nguva dzese? Now we are labeled thieves. Now taida mukurumbira chero kuti Meli vanoba, especially Meli chero tongoti wabatanidzwa mucrossfire. Let me say this, so ndakuudza nezvinonga tori munini wangu, sorry, munhu ari kudiwa pandini, not you. Ndapotobatanidzwa mucrossfire nyaya dzangu kusaba kunzi vanoba vaimbavha vanomira vanhu, kune vanhu vakabirwa, vanhu vachena nhasi ndakangovamirira kuti ndivaone. Nhai Mwari ndipindureiwo, wai muchindipfudza panorwadza? Nhai Mwari, why muchindipfudza after all the stress, after everything to help other people? These are the words that I get from people, Mwari, and you are there, Mwari, you are quiet. I want you to answer me. Why? Now, into this, I bet you this lady is not working alone, Cherry. She is not working alone, Muskana. She's not. She's not. Now we're not not. creations. I was hushed. I was hushed to what sense? It's okay. No, It's okay. It's was okay. hushed in what sense? What did I do to Rhoda? Zorkuti I was hushed to Rhoda, you were there. Saka, of all the people that were there, you only one dog on Rash kuna Rhoda. Can alright, can I read story Arkuda Rhoda? If you feel like waka exploit, sorry. But the truth of the matter is nobody exploited you. You came with your story. We tried to do what we could to help you. And you know what? We will never stop helping people because you've done this. This takes nothing out of my pocket. This takes nothing out of Sismeli's pocket. Munhu wakatotambisira mari yake achikutengera ticket. Mwari will bless them 10 times folded. But let me give you a piece of advice. You tarnish your own image nemabasa aunoita. Sismeli vanogara vachitaura kuti kana ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakashata wazviitira. Yes, Cherry, 2 minutes. Yeah. Right. 2 minutes here. Wavhara speaker, Cherry wabata speaker. Cherry utaura wega wavhara speaker. Wavhara speaker. Taura henyu. Right, danchiti yes, Cherry arutaura. I still remember that day Cherry achitowanzirwa, chitomuwanzira comment section chiti ndani moyo murefu. Vanhu vachitoti donedza mukadzi uyu ari kutamba newe and zvakadaro daro. But anyway, tanda kutaura apa ndoona kunge pane ka sticking point on an issue ye-refund, right? Ndofunga pamukutadza kunzwisisana zvekuti makapaoneswa mogona kungopaona, right? Cherry akabhuka ticket through a travel agent, right? That's the first part. Saka travel agent ndiyo inozobhuka to the airline. Saka what it means that airlines, airlines vane ma-refund policy. Saka ukaenda ku-airline, they will tell you they're refunded. But the question is they don't refund to the person abhadhara because mari inobhadharwa ne-travel agent. Travel agent ndiyo inozobhadhara. Saka mari kana yakurefundwa, inorefundwa kuna travel agent. Anova iye ane policy yekuti does not refund. So the money will not come to the customer because ari kubhitwa ne policy ye-travel agent kwete airline. Saka uyu Rhoda akafona kuFiji wherever airline yafonera. Ele ichamuudza kuti mari yakarefundwa, which is true. But because the airline, the ticket was booked through a travel agent, anova ane policy yekuti iye haarefund. That is what happened. Saka uyu ari kufona airline kuti yakarefunda kunani? Kuna travel agent. Travel agent does not refund. Ndo pari kutadza kungonzwisisika. No, baba yasikana. No. Kana mateera live ichitanga atozochinja ave pano. Ndingora kuti kana iye achiti bisisa ipapo ndo pana ndiri kuda kuti dei manga vapana na chance chekutaura ka. Ndo pana ndiri kuda hold on vanangu vari kufona nziva chichikuita. Hey everybody, Muri say diaries, Muri say Sisimeli vari pa mute. Ini nangu first question yanda nyatsobvunza before taende ikoko. Rhoda mapirisi ako akazomaonere kuFiji kwaita hakuna mapirisi. Ndipo patinotangira ipapo. Because you said there was no mapirisi mapirisi wayo awaitsvaga. So wakazomaonere.
That's the first thing I want to ask before we even carry on, because now you sound very healthy. You sound like you can speak and everything. Wakamaona kupi, because you were the same first person that told us, Kuchuni, there's no medication there, and you needed to do this. You couldn't get them from your family. You needed them. Babana Wakapewa scan, one kids. hold on, Yezo. I want you to listen to this audio, right? Ndodati muteerere munzwe. Ndatozonzwa pano achinja kuti ndati kwanzi yakaenda kutravel agent. Kwandiri nini, listen to this. Listen to this one. Meli, taura nemusikana. Zvaari kuedza kutitsanangurira nezvaari kuedza kutaura kaizvizvi. I will not go back on my word. The ticket was cancelled. Takafumba makuseni tichida kuenda. Dai ranga risina kucanceliwa Sisimeli dai ndiri kuZimbabwe. Ndokukutaurira ndopika namai vangu vakafa dai ndiri kuZimbabwe ndopika nevana vangu vapenyu. Enda ndiri kuZimbabwe nhasi. The ticket was cancelled and I'm not going back on that word. Panguva yatasvika iyi ndikauya palive neinformation ndinomukanda kumahombekombe musikana wayo akanditacha munyoro. Haisisiri nguva iyoyo. Chakasimudza zvese zvezvezvika akandita rafu. Kundisa live broadcast paakaita paipai without my consent. I was not supposed. There are people in my life, Sis Mary, vari so close, vari vanondiholda in the most highest regards. Baba vana vangu, hama dzake, vanatete vakwasha vangu, they were not supposed to see me in that state. Ndine mwana wangu is grown. Akatumirwa mavideo na tete vake vari kuSouth Africa is disturbed. Baba vana vangu zvese zvinoitika kwandiri always go back to him because he has to protect vana vangu kuti vasaone. He has to protect vana vangu from being bullied kuti nevanhu kuchikoro because vanodzidza nemaZimbabwe kuNamibia. Ndasadaro musikana uyu taurai naye kana muchikwanisa zvokuti zvaari kutsanangura izvi kakandipei ngezvendiri kutaura ini. Rodi anga akarara pasi uya hasisiri ari kutaura izvinezvi. Pfungwa dzangu dziri 100%. Ndosaka ndakakuti ipapo ndipei nguva ndiende ndinotore information ndodzoka ndichikuudza zvendinazvo because ndaiziva zvendiri kutaura kuti handisi kunyeba kaisibei. Handisi kunyeba. Cathay Airways makaona zvayakataura wanu. Fiji Airways yakatorefundawo ticket status ese yakaiswa pamusoro that's the ticket status. It was refunded. Ndozvandakakupai wanu. Ndozvandakakupa Sisimeli ndakatambura. Ngasisiri mafaniza ndaiita pepe. Uya kwamuri ndakazoti munondinzwa. Hama dzangu dzichandinzwa ndakambo munoziva kuti kana uri panguva yakaoma ukashaya munhu anokunzwa unenge wakungoti uyu munhu ndikataura naye pamwe angandinzwa. Ndakauya kwamuri zvishua. I always have respect for you Sisimeli because makandinzwa one time. Zvakatadzwa nehama dzangu zvezvo asi makandinzwa. Ndakaomerwa. Ndaida rubatsiro. Ndaitsva ndaida kudzimurwa popaipa. Ndaikungura Fanta ndikuza panenge zuva randakangotanga ndichachema musoji ndingoti ndikaona Fanta. Ndaida zvinhu zvinotonhorera. Mai vakandipa ndichengeta veve vane rudo. Munhu anonamata vane rudo but vanoshaya. Vaikwatisa mheno zvimaedu muriwo zvavaikwatisa zvainhuhwa zvaishata. But ndaidya because handisina option. Asi moyo mangu ndaiti ndakawana ndaitsva. Mukana wangu makaoma muchiri ndakawana zvinotonhorera ndozvandaida yogurt. Ndikaona ice cream. Juice. Mazvona. But ndakazvishaya. Pakazoita hapana mbobvira paita communication breakdown because isusu pamakataura naye musikira muchitaura nemukomana wayo it was previous. Isina huge time difference. Imimi mune I think you are a day. Okay. Okay. Sisimeli ndambobvunza. Anzi zvona hapana kuita because ndiye ari kufona alright. Ndambobvunza. Okay. Mira yezo. Saka baba vasikana manzwa video audio ichitanga. Manzwa. Cherry was trying to explain zvamuri kutaura izvozvo. Nokuti ini ndasina nguva yekutaura naye musikana. Saka what I just then did pavakanenge vakambotukana ina ndakuzviziva vana kundiudza vakabva vablokana. Saka ini ndaenda kushandisa kuti ndichitse matyo kuti hatidaro tiranhu vakuru tese aniblokanai ina dzina nguva yekuti ndifambisa mashoko enyu mutaurirani. Ndopa ndakachisata cheri ndokumbura ubloke mwana uyu utaure naye. Cheri akabva amuunbloka. Saka cheri ndopaitira kuexplaina zvokuti chii kuna agent chikazodai achizama kumusendera nemaemails handimaona angabva kuagent uku ndopaiti zvaari kutaura hazvisi kudii
handidi kuzviwa zvisikenda nokuti kukotonzi rakanzi AR ticket ehe saka its refunded handi ndofunga kukona pane nyaya yacho. ndofunga shasha yakazoti yati garei yabva yamhanya kuairline ichifunga kuti ichazorifandwa mari ichiuya kwaari ndokwakazomhanyira then abva azodiscover because airline inongokuudza isi tinongorifanda back kune kwayasendwa ndozvakaudzwa saka ndozvakabva Tismeli. zvamurwadza ndozvaavinga manje panapa Bro, thank akuzoti you Matara baba vasikana zvamatara ndozviracreate. mm, Agent yakatotaura palive ikati zvoni vanochargwa just like ukabhuka hotel handiti ukada kucancela on the day of you checking into the hotel they don't refund you a penny. Maybe yes that ukada kucancela 48 hours before you can get half a partial payment back. yes This is how these yes countries work. yes Sismeli muri kuona so phone yangu travel iyi agent mirai ndislipe camera because ina travel handisina agent munhu inenge ine wekuprotect. mapackages like Andambobvira ndabloka rodha mukuona mameseji akadhilita isai mameseji aitukirira esai muri kuona ngetiskipe zvazvinei nevanhu izvi muri kuona atumira meseji I demand an apology blah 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 muri mbwa dzevanhu ndikatomuti are you talking to me what do you want we try to help you you're ungrateful come with your evidence we have ours ndopakazoti tell me one thing I'm ungrateful for I've never signed up for this Chelsea ndikati roda mukuona mameseji aya verengai ina handidi zvemunhu anotaura zvinhu zvekwasina kuswera kana mufunga ndikunyepa iyi phone number yaroda iyi munoiziva phone number yaroda kufiji iyi can you see my conversation ndakamutuka papi she then sent an audio achithreatena mukunzwa ndikatozopesera ndamunyararira ndazombomuresponda after that because you know I was like what the hell mukuona aya mameseji ese andikutumirwa aya ndichitukwa aya mameseji andaitumirwa ndichitukwa inini where am I responding pana ari kuonawo pandatuka panaona mukuona verengai please guys because I don't like this. iwewe manje unozopiwa bp manje nemunhu atori tsotsi manje iwe haufanira kupiwa bp nembavha because zvaazoita uyu amhanya kuairline achifunga kuti since passport nezita ranga riri rake havachega ndimhanye kwekoko ndinokutsvaga refund But panapa takataudzwa it was booked through an agent. I remember on the Saturday night, anyways, I'll call you Chelsea. Chelsea, I know kuti aenda kwa killer T. Achitomhanya akaisa makeup yake, and that's the reason I'm not gonna book it. Yeah. And then in the Sunday morning, that's when she booked it. I still remember that day. I mean, kana pane munhu ndiverengerewo kana panogona kuverenga chirungu pakanzi chipazasi penhingirikinapa. Should you want me to read it? Flight cancellation made on 28 2020 no October. Flight amendment on the 29th, so this ticket was cancelled on the 29th because she was meant to fly on the 28th. Murukona pakanzi she sold as a non-refundable ticket. Imo yakabva ku travel agent kana pana anoda ndofona izvezvi travel agent mukanzi kwachitaura unongochitowesta nguva because that day kana uri sewo ndiwo munhu arisingafanirwa kutukwa because I still remember we here mucomment section titokuwanzira zvinoti iwewo utori nemwoyo murefu and you were very patient vanhu vachitota uri kunyeperwa hakuna chinhu chinonzi hakuna I mean that day uri palive wakataura neagent wako mumwe munhu saka iwo ndiwo munhu asingatofanirwa kutombotukwa because dai kusiri iwewe tiketi ringadai sina ndiwo wakatoipusha kuti tiketi itengwe cancellation charges murikuona I think the refundable amount akatonyora email yokuti £60 mirai ndikuvhurire email yacho ina handina zvinhu zvisina order if one thing zvakaoma but ndambobvunza hangu question uyu do you remember pakambobvisa WhatsApp yako when people trying to communicate with you you're making yourself to look like you're this perfect little person everything you were doing things perfectly but the reality and the truth of it is you didn't want to go to Zimbabwe. You were expecting money. You wanted this money. And I remember the other people, ticket pakanzi, ticket I'll pay your money, not even my diaries. They got tengwa. Then the money, actually the extra money and yaku viswa. Yakanzi, also pay waku Zimbabwe. That's what you didn't want. Even up you now, didn't want that. I could send a message right now, which is Simeli Musada. Daddy. Mirai mwani Simeli. Andipati ndiwe ne-evidence mukona kuti pakanzi yapo mukona pakanzi chi mukona thanks for your email I've gone ahead and cancelled the ticket you get a small portion of the airport taxes probably around 50 to 60 pounds you won't know until we get the confirmation from the airlines speak to you soon let me know if there are any future plans to travel oli muri kuona ka mukuiona email iyi yakatumirwa muswani 27 October. No, so it's a thread. It was the 27th of October because no pane link your ticket. Let me go on the actual email because no pane let me go on the actual email because it's a thread. So initially they would have sent the ticket, the original ticket on the same thread. Until knows that my emails are no better thread.
mukumaona ma-emails acho SI. Mhm. From when I booked the ticket on the 26th. Wait, ati ticket rakakanzwa rini? Because ati akaenda ku-airport ka. The night before. The night before. The night before. That means Rakatel was at 28 here, or could have 29. This is the date that the ticket was cancelled. Look at my emails. This is what I've been reduced to. Murukona date rakanzi chiapa 29. Thank you. Saka inini ndiri kupenga here. Aiwa hivi nanhasi uyu Roda achiri kutoda mari nanhasi izvizvi. Wovuka kuti azobudikira kudzoka iko zvino andakatoenda achinotsvaga mari iyo akaishayiwa. Saka munogona kutongotemeswa nemusoro nemunhu achiri pakutsvaga. And Roda, stop lying to people on social media, saying kune vanhu pa social media kuti house pa Facebook, because your name is on Facebook as Roman here. Because I followed you as a friend, because we remember we used to speak Kwastobolo Street Tese ti uchiti nyebera kuti tikuya ku Fiji. So we added each other as friends. So stop saying kuti house pa social media, because I see you on social media. I see when you're watching. Pa Facebook munhu anototi hapo pa Facebook aripo. Ini ndingokumbira chinhu one mumadiaries musamutuke kana achida kudzoka ngaadzoke sisimeli. Inini, like she said, I wanted to be atisikuda kuti mangwana azoti people ran her off here. Ngauya taure nyaya That's the reason why takata kuviga babasikana kuita kuti asazofamba achiti vakandibharira panze because vakaba mari sezvo tichatore nambiri yekuzi takadya mari yacho yeticket. This is the reason I had brought her here kuti ataure my emails. Tiba mubva matora my emails. From when I made the booking to on the 27th to the 29th, my emails. Anti munozoti my emails anchengeta date. I can't andikwanise kubika my emails. Meet adzoke back. Ataure zvaanenge ada kutaura. Aiwa, Chelsea, you've got everything that you need. Bring her to come back. Please, she can explain bit by bit. Because mangwana munenge zvakunzi imimi na Sisimeli na Chelsea ndima abamari, because ndonya yacho yekufambiswa. Me, I've known Chelsea for over 20 years. I know her. I know her in and out. Chimbomira Roda. Sisimeli. Yeah. Ndinda palive neaccount yamai ava ndikuona zvekutaurika. Sisimeli handina kuenda kunotsvagana neticket information nokuti ndikuda mari back. Ndakaenda because makanditi tsvaga information, remember? Yes, I know. Side rangu ndosaka ndakaenda kuFiji Airline ndikanotsvaga because ndaidawo kuprova side rangu kuti ticket takafamba sei. Because ini ndaidzi ndakaramba ticket rikazocancelewa after 3 days. Ndakaenda kunotsvaga and hapana pandaenda ndaida mari for the ticket, hapana pandaizoenda ezvinezvika after almost a month ndinotsvaga refund. Ndakaenda because ndaitsvaga info Cherry, chimuverengera email, muverengera ma-emails azoenda akamusati ma-email asati abuda. Muverengere ma-emails. Ndakatamisa mari yavanhu. I cancelled the ticket. Ndozondaenda kungoprova Sisimeli because the ticket was cancelled before I could travel. And kuZimbabwe. No, rakacancelewa after Roda. After rakacancelewa Roda. Ona Roda. Cherry, musendere email. Cherry, musendere. That same day wakapinzwa muhospital twana mapictures ako saawoni kuti have been cancelled before. That's why I could get the information because ndini ndandipasenge chete, but ndakaenda kuairline ndichinotsa the information to prove my point. Chete unotsvaga information yako uye neproof yekuti cherakarifadwa mari ukauya nebepa rako rawaya naro asi chinzwa karoda chinzwa roda kosisimeli vakuita sei kosisimeli vakuita sei Sisimeli vakuita sei wakuti kwaisimeli sadaro Sisimeli vakuita sei vakuita sei Cherry was refunded the money. The money was refunded to Cherry the day he wrote out Ukwira. You say that. Refunded. Cherry was refunded to Cherry. Don't say to anybody. Say to Cherry. Because the ticket was refunded. If I come on live, I'm going to bury this girl. Don't worry about it. I want Murkona the day because it's a video call. Message ndio yakapinda nti mukona namba yemukadzi
tiketi roda tiketi akatsaniwa netraveling agent the day after watedza kuenda iwewe ine pane email one yanayo hatina kuzvirota kazvindikutaura pane email saka iwe una kurota pane email iripo iyi akazoitumirwa a day after because cancellation yakaitwa through the agent. Cathay Pacific yakataura kuti cancellation yaitwa through the agent. What you're doing, Sisi Mary, is wrong. Ndavakutumira maconference in good. ndamashowa evidence yako yakuti unayo tsamba ndamushowa one iwawa email hauna kupiwa hausati wapiwa email handiti You had no intentions of going there in the first place. No, Roda, you had no intention of going there in the first place. iwe roda atikodzimbavha ndini ini ndizonzi ndakadla mari yako yetiketi inini newe iwewo netitonzi takashiyana mari yetiketi iwe tikwazisimeni muri kuti ndakaba ndepani mboti wakaba ini ndepapi usatani muhombe ari kumasure kwangu naijesu wangu we I wanted to read this message. I want you to read this message. Pakanzichi, Bula, my sister, my brother gave me your number. I'm sorry to come to you like this. Rhoda is not well. This was on the 29th, by the way. Message 29, and it's October. If you can help us to return her. And today we took her to IMO to see if they can help us return her. A lot was said about this lady, but Oilewa, now is not the time. Shame on those who are trying to bring stories on the matter of life and death like this. I thank you for your efforts and love that you showed. Please don't give up. This lady is not well. Those calling her a liar, all kinds need to stop. I know a little bit. She's not herself. She's hearing words. She's crawling into a shell and won't come out. Like dealing with a child. May the Lord remember her. This is sad. Everything was supposed to be said when she's back home in her right mind. Right now, she needs to go home. She was told before the combination of medication is not available here. My brother was wrong to send you that message about the medication. This lady needs to go home. She knocked on so many doors and they were shut in her face. And this is how we ended up contacting them. Because vakatumira mapicture zveIMO zvaitaura zvese zvakatumirwa nemukadzi uyava. Wait, ndoda kuprove a point. Ndoda kudzokera futi a little bit. Ndonotsvaga yebrother yake. 1 second. This is the brother. This is the brother. Aiwa imbobuda. Hey, this is on the 27th. Ndikati, hello. Ndikati, please pick up. I need to check on Rhoda. She's home. I'm at work. I'll call in the afternoon. Ndavandamuti, she's just blocked me. Is she ill? Shiganzi, yes, very much. Ndikati, thought she was ill and you took her to hospital. Shiganzi, we did yesterday. It's 27 guy. Anditi, yavari kuti vakaendesa Rhoda ku hospital. Anditika, ndikati, and today, she's at my place. Ndikati, she was meant to fly. Murukunzwisisa. When at 8:25 a.m. Yeah. You sent her the ticket. The best day exactly. Yes, I sent her the ticket because it would have been 27 kuno kwandiri, but I think 28 Yes. covered. I don't know the time Yes, difference. exactly. And Correct. we bought her a ticket to fly. She didn't say anything. She needed cash for medicines. She's not fit to fly. Okay, we're no longer helping her. We're washing our hands. Okay, just because she's sick, that's why. Those are categories. Saka the ticket takadzelwa before nderiti zvakaoma hazvo Rhoda ndofunga iwe pakwanga uchirwara ka zvimwe zvinhu zvaitika wanga usingazvioni Rhoda handiti ende ndofunga vanhu vaungaona vava havana kunyatsokukuudza ndakafona musi wa28 makuseni ndakaudzwa the ticket has been cancelled. No, conversation But if your ticket was cancelled on the 28th, Kuroko would have been the 27th. Because remember, we're so many hours behind. The ticket has been cancelled on the 28th Monday, Maxen. The ticket was cancelled, and I was even live on the 30th. The ticket was cancelled. Rhoda, ndikumbira kubvunza chimwe chinhu. Handiti phone yako ino because the ticket was cancelled. Okay, can I ask you a favor? Rhoda, ndikukumbira a favor. Ndokumbira kuti uende pafoni pako kana wakadhaila phone number. Ukaona iPhone yangu iyi, handikuda hangu kuexpose vanhu vanondifonera. Inototaura, ndoda kuratidza chete kusina mazita evanhu. Urikuona? Inotaura date rawakafonera munhu. I need to scroll back a bit. Let me go back to the 20. Engeri chisi smell 28 and let me scroll back because I can show you the calls that I made on that day. And how many calls were made on that day.
ndozvakanakira mafoni. Iwe utora screenshot yekuti wakafonera airline makuseni iwawo ukaudzwa kunzi ticket rakakanzurwa. Because what you don't realize, Rhoda, is I called the airline after you sent that thing kuna Sisimeli. Ndikavabvunza ndikati kune munhu here akafona. You know the calls are recorded, right? Paunofona ku airline. Your calls are recorded. Airline on the 28th. Sisimeli, I called the airline on the 28th. Pandakaudzwa kunzi the ticket has been cancelled and akuita basa nazvo because ndozvandandakataura. Okay, but ndikukuudza kuti ndakatienda kuti ndiende kumba ndopatikaita plan yeIOM. Musadaro Sisimeli. Cherry, are you able to call the agent by any chance? I can call the agent, but muda ndifone agent. Yes, please call the agent. Turn up and you call the agent. Just to let, so we can hear it from the agent. We are agutikani. I think that's the best thing. Anyway, zvakatiomera vasikana handisiri ndadaro Rodha ndibaba vangu vakwira baba vasikana ndovadaro handisiri ndikawakavajerera Panapa Rodha wacho ari kunyepa. Sisi Cherry, if you can phone the agent yacho toenda pamutese tonzwa agent yacho. I think that's the best way. Agent yozvitaura because we've already heard from the agent the last time he was on the live. Is better. Okay, Sisimeli, muda ndifonerere travel agent. Right. I'll call you. Phone ku travel agent. The ticket was cancelled. Makusena ndakafona 8 o'clock. Takafona ku 6 o'clock. So 28 on Monday, the ticket was cancelled. Rhoda, you wanted money, you never got the money. That's what the problem is. That's what about Kate, Rhoda, Rhoda, Sisimeli mira, Rhoda, wakafona nguwa ku airline wo, musa 28. makuseni Mira, Sisimeli mira. Okay. Mira, how long does it? Mira, Rhoda, mira, ndakubvunza ndoda kuti undidairo. Uchifona na 6 makuseni. How far are you from the airport? I have to go to Nandi town, then Nandi town to the airport. Necheri uri kungozvinisa chingofonera airline cheri chingofonera airline musakavhara vanovhara manje manje. Sisimeli, wait. Rhoda, how far were you from the airport? How far roughly is it? Fona ku travel agent cheri fona kuti ungadovhara fona azviwire nezheve dzake tiwe nezheve dzedu. Sisimeli, the ticket was cancelled tonight. The ticket was cancelled. Ticket rakakanzurwa Rhoda, because you're gonna be a no-show. You are far from where the airport is. You are not going to make that flight. The airline, Rhoda. Why were you making something like that? You said no, Rhoda. You said no. That's why the ticket was cancelled. Because you said no. Unoziaka Rhoda ka mwara kukomborera ufunge. Because Fonera airline fonera agents. ndikufona mrai. Fonera agents. Say pamute asikana tinzwe. Isai pamute vamwe tinzwe. Hi, Tom. Could I please speak to somebody on Ollie's team? Yes, please. My name's Chelsea. Thank you. Yeah, it's Ollie Burner. Isafoni yeso wacheri padhuze. Thank you. Vamwe varipo vane vana mute mafoni guys. Mute mafoni. Thank you. Pane mibvunzo iri specific here yamuda kuti ndibvunze vanyatso clarify. Toda kutsanangurirwa zvekukanzerwa kwetiketi racho nemari yari kuti yakarifadwa kuti yakaendepi. Okay, thank you.
Hi there, Chelsea. You come through to Becky. Ollie's actually away until January. He's gone for an operation, so he's actually off work. Okay. But in the meantime, we've got a team here. They're happy to help. Yeah, that's fine. Becky, I just need to ask for a favor. So I booked a flight from Fiji on the 28th of October. Yeah, With Ollie. Yes, I had a whole conversation with Ollie. I don't know if he's left any notes on the account, but I just need you to clarify a few things for me. So when I booked this ticket, I was struggling to get a hold of the person that was supposed to be flying on that day, right? Can I just get you to confirm what kind of ticket it was that I booked, if you can see on the system? I've got a reference number that I can give you so you can have a look. Okay, one moment. Let me just go into this. I'm popping on hold. I just need to fill out something. Absolutely, that's fine. That's absolutely Okay, fine. one moment. Thank you. ukubvunzira kuti akakanzelewa musi wani chete nguva iyi. ndozogona kutukere kana tapedza Aiwa, Mbongerai musamutuka. chinzoko. Those are kutsvaga izvozvo zvekuti we're not going to insult her. That's not how we operate. We deal with facts. Don't do that. Tinoda kuita zvinhu zvine mafacts chete. Imagine agent wangu akutofunga ndinopenga the amount of phone calls I've made about this ticket, honestly. Aripo Rodacha, Yeah, yeah people are watch and she's watching as well. so what I also need you to take into consideration, guys, is our time difference. So then, kukwanzira kweticket, they were taking into consideration time yekuflyer yeku-Fiji. Because they get fined. If you're no show, yeah, they get ndichibvunza fined. zvese izvozvo kuti time yavo netime yekuno kukumunda ipakukwira tiketi mudhete musi Ndikutobvunza zvese, don't wakati worry. na9 kuseni Ndakuipedza. rakakanzelewa atokwira here kana kuti asati. Nyatsokubvunza tinyatsokuzwisisa. Guys, taiwo zvinhu tikanda masters. Hamusona kuti izvozvi nyaya yetiketi iyo yakaindondistresa singai. Ndobvunza zvese. This Tiketi one iyo timaona ma-emails ndinondistresa. one. Itai tikanda masters, guys. Taiwo zvinhu tikanda masters. And handisi kuda kuvapa ma-leading on questions. Da kumubvunza kuti what kind of ticket was bought. Kuti Yeah. munzwe kuti anokuudzai kuti ticket seridza. Handisi Vapindure. kuda kupa ma-leading on questions because mangwana muchati ndindakavaudza zvekutaura. Thank you so much for holding. Yeah. So, okay, what's the booking reference, please? Okay, so you want the ticket reference? The booking reference. Sorry, just bear with me a second. I'll just have a quick look. It was 46 S2W83. Okay, so you're just trying to work out what was the question? Okay, so Becky, the first question I need to ask you is what type of ticket is that ticket? When you say what type of ticket, what So do you mean? if you bought a ticket, like what options did I have on the ticket when I purchased the ticket? What would be possible and what wouldn't be possible to do with the ticket? So it's a non-refundable ticket. Thank you. No, What does that mean? What does that mean if you say it's a non-refundable ticket? Let me just find out exactly let me just go into the ticket rules one moment. Thank you. Okay. I do apologize. Dr. Tambudza whenever reads. No, thank you. No, because asiri akadhila nazo if dai Oli anga aripo angotutaura tatopedza naye, but because munhu wepateam yaOli ari kundibatsira. aiwa zvidi bheta munofambiswa muchitaura kunzi makamba mari so its better ngetinotora vatambudza mahandcuffs kupi nhai dhia uri kuona mahandcuffs kupi ndanoona mahandcuffs hapana mahandcuffs imakiya handina mahandcuffs ndichisungirira nhangu ini singomada saka sisimeli for the last 3 days hangu manga muchingofamba mumastreets because amuende kubasa kaibibi nekutodwa kudai ndandiri kubasa nekuita ofu nhasi ndosaa ndakamuti thursday live aiwa isi tinozoti munofamba mupaki chete ka ndaibhotifara mupaki ndichinonga zvigaba. sorry yeah so back so okay so basically when you're saying non-refundable, do I get the whole full fare of the ticket back?
No, because it's not refundable. Okay, so what gets refunded? Sorry, Becky, I'm just trying to clarify because basically this ticket was booked for somebody else, and they're under. Well, I don't really want to say a lot. I want to ask the questions, and then I can explain to you why I'm asking the questions that I'm asking, if that's okay with you. Okay, so in terms of the cancellation of the ticket, can you tell me roundabout, if you know, if you've got a rough idea, what time it would have been in Fiji on the date that the ticket was cancelled, and what date it would have been? Sorry. What's your full name, please? Chelsea. Jack. Chelsea. Ooh, hang on. Let me just mute my phone for a second. This is Cherry Vepa mute. Cheri uri pamute hatichauyi. 0329. So it would have been, it might have been my credit card. 0329. No, it's a debit card. Okay, so it's 6017. Okay. I'm just looking into this now. Sorry guys, I was sharing my details. That's okay, sorry. Just having a look through. Can you, Becky, can you tell me the time difference? So if I don't know if you've got a clue at all. If it's 1 p.m. on in the UK, what time would it be in like Fiji? Do you know it roughly at all? What time are we in Fiji now? Let's say it's 1 p.m., like 1 in the afternoon here. Yeah. What time would it be in Fiji? Well, right now in Fiji it's 5. 5 on the same date or a different date? Fiji's ahead of us. So yeah, so it's 5 in the morning right now. Okay. So when I was calling on us on the Sunday, they would have been on the 28th morning. Is that correct? Okay. Thank you. I just needed to clarify that. So the ticket was cancelled on the date of on the 28th, on the day that this person was meant to fly, right? Thank you. Time, Cheri. Ndikubvunza Mira ari kutarisa. I'm so sorry, Becky, to put you through this. It's just because the ticket was booked for a charity organization, and I just need to be accountable for it. Yeah, cancel on the day of departure. Yeah. So, and the reason, and what happens if somebody's, let's say for a no-show, or if they're going to be late for a flight, what happens to the travel agent? Do you know? It just means that it's non-refundable. Thank you. Any other questions, guys? Sorry, Becky, just 2 seconds. So basically, the full refund of the ticket was not made, right? Is that correct? Oh, sorry, I can't really hear you. Sorry, can you hear me, Becky? Yeah, I can hear you now. So basically, if I'm understanding you correctly, the ticket was non-refundable. The only thing that would be refunded would be airport taxes. And this was definitely put in an email by Ollie to me, and I've got the evidence of the email. Yeah. And just to double check, I didn't get there's no payment that came back into my account over £1,000. No. Thank you. That's all I needed, Becky. Thank you so much for your time. Pardon? Okay. Thank you so much. Thanks, Becky. Bye. You have a nice day. You too. Bye. Bye. Right. Rhoda, come and explain yourself now. Mira, Come and explain yourself. You're trying to. I'm Mira, not which Casey, kind of nonsense Mira, stuff. Come and Casey, explain yourself. Kimbo, You've been Mira. trying. Those people have been trying for a very long time. No. Okay, all right. Mira. Rhoda, the Fiji is 12 hours ahead of the UK. I called the airline on the 27th, kuno 1 p.m. because Nandipa live kuma 1 p.m. And it means Fiji, it was 1 p.m. on the 28th. That's when your ticket was cancelled, at 1 p.m. on the 28th, because And you were supposed to travel at 9 in the morning. You're supposed to travel at 9. Ini ndakazofona kuma 1 p.m. zekunoko. Kana muri kuti Fiji is 12 hours ahead, and it means yanga ya 28 Monday 28 October at 12 o'clock 1 p.m. ku Fiji, which means ndege yanga enda kudhara. Yanga
kusvika kuhong kong yatodarika hong kong. Rodha uri kunzwa here? No, it was cancelled. Ndakafona makuseni it was cancelled. You just heard from no, Rhoda, use your common sense. You just heard from the travel agent where the ticket was booked from, and it's telling you, and now you're telling me. Uri kunzwa travel agents yacho kutaurwa vachitaura wavanzwa vachiti from the horse's mouth wavanzwa ka. Zvadainza vakudza vada kuti no, ane ma-emails but handina kuda kukupa because waingozvoti akabika. On the 27th. Okay, well, Rhoda, information at the time that the thing was cancelled, because actually, you remember the ticket was cancelled by the travel agent. Yarukuta travel agent. It's got the time and it's got everything. Stop lying and tell the truth. She got to watch that Mariato. No, she didn't. Mbomira can atikuita zvenoizvi Mbomira. Rodha atikutukana ngataure mune zvakanaka. Rodha ngataure mune zvakanaka. Tiketi rakatengwa musi wa27 ndindakaritenga musi wa27 makuseni na9 am. 26. You know, 26 for Woody Wewe because we have a time difference, Rodha. No, because they need Saturday. 28. Makatenga 26 ikoko. Rodha, the time difference shouldn't suit you. The time difference shouldn't suit you. Okay, please. Rodha, 26 27. Okay, ndozvandikuudza. Saka Rodha iwe wakataura naSisimeli musi wa26 zvikanzi pachatengwa ticket. I did not buy the ticket on the 26th because ndakati kuna Sisimeli I need to do my research. Ndaitoenda out musi waida kutengwa ticket pakapinda mari. Mira tera unzwe. Ndaitoenda out pakatengwa mari ndichibuda. So ini ndakazogara pasi musi wa27 UK time which would have been towards 28 kwauri wewe. Anditi ndikatenga tickets. Musi wa27 it was a Saturday. I've got the evidence here Rodha, because me I did facts. Achadzoka zvake. Iri ticket handiti muri kuona kuti rakatengwa 27 UK ningirikini. Rakatengwa 27 UK time. Because the flight it was less than 24 hours when I bought the ticket, which is why it was non-refundable. Muri kuona. Iri ticket aindozviziva hangu but chachida kungoprova kakwari nangu haino. Handikokandisendera ndandinawo ma-emails acho and everything. Because tikada kutukana zvina zvinobatsira kana iri apology ari kuda yekuti anga ari vulnerable I feel like anga ari vulnerable the only thing I can apologize if she felt vulnerable sorry Rodha, but my whole mission in this was to prove kune vanhu vanga vari palive kuti uri kurwara zvemashuwa. That was my only intention. Inini ndakatombonzi nevanhu pano palive imi Simeli muri kunyepa. How are you sure kuti munhu ari kurwara muri kuti ndikati no. She's sick, you remember? Sisimeli, do you know what? One of the reasons why takati muri kunyepa is because Rodha ku live yaStobolos I too thought tuenda ku Fiji. She showed us this whole big apartment. I was one of those people that was on that live ndichi a few months ago prior to that. I come to Fiji. Fiji is a good place. I didn't back in mapranga. That's the reason why a lot of people are saying Fiji lady. Iye achitinzwisisa manje dei achitonzwisisa kuti iye akanga ari socialite ana kundiudza dei akandiudza kuti aimboenda kumalive evamwe achitonopromisa vanhu business kuti chakutumbire mari kuita business ka I wouldn't taken a story kuti uye naye pano but I heard this speech yekuti ndirodhawo munhu akataka munhu ari kutambura mwana adadzokera kumba. I didn't know. I was shocked makutaura kuti aenda kumalive kwana Stoboko achitaura kuti ndinoda kukutengera mablankets ndinemba yangu. I was shocked. I love you so much. You are my person and I understand but unoziva zvinoitika narrative yaanozofamba nayo ndekuti ndakabhuliwa ndosaka ndaitadza kutaura ndosaka ndikuti ngatisaite hasha because isusu we can only just hit this person bring malume my ed we can only hit munhu nemafacts. The reason why Sisimeli wangu akatemba is because she had seen this evidence ku background but we needed to clear our names and ndosaka ndamboda kutanga ndichita hasha kabva ndazofunga kuti no munhu ada kutirwa nepsychology tozoita kunge tatimubhula panapa tichishauta. That's why you notice kuti I calmed down because I was just simply going to go with the facts because the facts are on our side. And Rodha zvandikukuudza ndezvo
kuti tine time difference anditi there was not a 24-hour gap between me buying your ticket and you traveling, because ndakatitenga UK time yekuti it would have been going towards the 28th on a Monday morning. Hence why ndakakuti, are you sure kuti uri kuda kutravela, because it was a non-refundable ticket. Anditi tabva ipapo toenda pane yauri kutaura yekuti ndakakunyadzisa. Aufunge Rodaka, my sincere apologies. My only goal on that live was to prove to people that you were sick and you because could the not public travel. funds, And because people, mari yeah, ndedzevanhu. we have to be So people accountable. need to vanenge vachida kuona proof zvakafanana naiko zvino. Let me explain this, maybe hazinzwisise. Kune project iri kuitwa handitika yekuvakira that lady handiti yakatangira panapa yekuvakira mukadzi yamusha handiti. I mean that group, but what happened is takangoti vari kuda kubatsira vese musabudise mari panapa palife handitika, pindai muwhatsapp group. Vakapinda mugroup cheri I am in the group ndafunga kuti pa account number yako nasandi you gave me your account number today ndatokumbira ndatokumbirwa nevanhu varimo. I'm in the group, but what I just said in the group ndakati okay guys, muna admin wedu one ari kuGermany anditika moita vanhu vane vekunyika dzakasiyana vakapinda moda kubatsira mukadzi kuti baba sekuru vaina mbuya kuti muchawo vakwe anditi tikati chichuza naye imomo chuza naye mugroup imomo kuti moda kuti mari yenyu ibatwe nani andika ende inocontributwa sei. Vanhu vakachuza namugroup imomo andina kana wedra ndakaisa vanhu vakachuza vega pachavo vakaita 3 one ari kuZimbabwe andika ndofunga one kuSA one kuGermany andika vakachuzana vari 3 vari kuronganyedza vainina ndichimboona handikomenti vanobveya kundipira handiona but varonga kudhara nasi vakatondibata vakataronga musikana watakachuza yaari kuZimbabwe takumbira kuti tinoda kumutumira mari kuti afambire nyaya idzi ainde pa anoona stand yacho tisati abudisa mari tiona zvichokwadi stand utobva iripo here because tichabudisa mari kusitana stand handiti. So kuna munhu ari kuenda kubechinafu izvozvi ari kuenda kubechinafu kwacho right now kunoona kuti stand iriko here handiona kana yaonekwa kuti stand iriko then ava ochidzoka neinformation kuti ndaiona stand otora mavideo neeverything vanhu vaiva mari yaya iri kucontributwa yaya yangu achitipa account yako handika woisa mascreenshots avo vanawo then vozoti mari yavo maybe kwatengwa semendi kana tivodini havene kuti vachazvose sei munhu achavakwa vachitsvaga munhu wakati kunotsvaga munhu hameno handiona. So zvinenge nokuti mari dzevanhu zvinenge zvichida transparent. So munhu akawana road anenge asingazvinzwisisi guys because haasi munhu anoita zvecharity muri kuona sisimeli musiwo vanhu vakatouya kuinbox ndakaexposwa kuvanhu haazvinzwisisi. vanhu But Sisimele, I don't think it's kuinbox pane munhu akatouya kuinbox akati ndine nyaya dzake you know and I could have been cruel ndikaplaya maaudio akatumirwa kuinbox panapa ndikatoti munhu achakati handisi kuda kubuda pachena ndikazopedzisira ndatosiyana nazvo. Here's the thing, Rhoda. Nobody wants you to be sick. Inini personally, azvitombondifadza kunzwa kuti uri kuFiji uri kutambura. Anditi tiripo panapa vanhu vanokwanisa kubatsirana. But what then becomes the problem is if you try and manipulate the game. Wakangotaura kuti guys, handina mari yechikafu, ndiri kutambura muFiji, handina basa. We still would have helped you. We still would have helped you. But for you to say kuti wazodai hakuna mushonga, anditi this is what prompted vanhu kuseva mari yeticket. Pakatoitika live uchitaura nyaya yako ndandisipona ndakatorohwo nemadrinks ndiri kwandandiri ndikafonerwa. And you know what, no matter what I'm doing, ask Sisimeli nyangwe ndakarara ndiri pasi pemvura vabvunza vanofona na6 sometimes makuseni vachiita maprayers avo nguva dzanenge vachiita zvinhu zvavo vanogona kufona kuti cheri quickly pane zvandoda kuita. I will pick up my phone. It doesn't matter where I am. I will always pick up my phone because I know how important what we do is here. The problem becomes when you try and paint an image of people being vasiri honest. We broader. If there's one thing chatinoita ku diaries, we do things by the book. We've learned from previous experiences and we have learned to account for every penny because of things that have happened in the past. Inangu rega ndakudonha before ndadonha. Rhoda, stop trying to ruin mazita evanhu. I've known uyu closer muri kuona panapa. I've known her for more than 20 years. Okay. Aita naisisimeli munhu aita malive ari pachimba yemapranga dhine here nayezo. Yes. Kupi? Fiji. Remember the trip that was supposed to go together? I don't remember. Pandakauya kuFiji, I deactivated all my accounts. Kupi? It was you. We got onto that live. Me, you, with 3 other ladies. You were showing us the Pranga house, and you also told us, Fiji, you've got a good boyfriend. I don't want to argue your name, but what you're not going to do is you're not going to try and bring down my sister. You know, like beyond Lotto beg because there's people. We were there. There were so many of us. Sis, Usa, iwe.
You're lying. Some mapirits ako ezvinezve wamaona kupi? You told us kuti kufija kuna mapirits. Let's start from there. Where did you get them from? Where did you get them from? Because you said there were no periods in Fiji. You said it on the live. Yes, we're not talking about the earliest life. Wangaru Fiji, he showed us, he told us, yes, in Fiji there's life. We planned a girls' holiday and you told us to come there. Are you want? You never went to live Vestopolos. You never went to live Vestopolos. You were showing us the Pranga house. You showed us and you told us life in Fiji was E. Please. Rhoda, Mira. Videos Rhoda, indipenge. Let me tell you that. You know, pega bijana, but I'll remember the things. And this is Chelsea. You understand? Chelsea is more calmer than me. You, whoever you was working with, whoever you was working with, it's not going to work. Vegetables. You understand? You came and you were telling us, come to Fiji on a Fiji girls' holiday. We've got this. Whether you was drunk or not, that is up to you. Me, I was sober that night. You've done it for 3 nights. Urimbabe, you were expecting this money to come. You were expecting Marie. You were expecting the refund to come to you. It didn't come to you. Stop trying to ruin diaries. Some of us have grown up with diaries, Panapa. When we've got problems, we come to my diaries. You understand? We come to my diaries when we've got problems. Just because ukufamba nyika yako ese left, right and center. Iwe watishoni una baby father wako who was upset. Why didn't your baby father get you the ticket to take you back to Zimbabwe? He couldn't do that. But what happened? You ended up coming to the diaries here to get the help. For you now to start saying, man, don't be doing things like that. Because man, one of these people, you're going to need them. You're going to need the same people here. Calm down. No. Sometimes you have to tell people the truth. Rhoda. Anyways, do you wear white posters? Do you wear white posters? WhatsApp group rako. Or WhatsApp group rako reko Fiji. Do you wear white posters? WhatsApp group re vanhu vaiuya kuFiji reku New Zealand. Okay. So it was you. So you were busy. You were giving us this lifestyle that you had in Fiji, and it wasn't exactly what was happening. Don't be trying to fool people. Let me tell you something. We're not kids. You do that to little kids. You don't go doing that to E. You understand? But daddies, they get help. We help each other. Yeah, daddies. Tomorrow is gonna be me that's gonna need help on the daddies. They will start asking me different types of questions. Why? Because of you. Before, prior to this, I could phone Chelsea, I could phone Sisimeli, and they would listen to my ear. Before, now they will be asking, do you really need the help? Why? Because of you. Stop doing that. Stop trying to tarnish people's names. You don't do things like that. You said you've got your whole big family, your family loves you and everything else. Why did you have to come to the diaries? You came to the diaries because you knew this was your last option, and you knew that the diaries are going to help you. Now you're acting like, hey, they did this, they stole from me, they did this. How many years has diaries been working together? Do you know this time diaries don't be doing things like that, man. Don't do that. Because as Zimbabweans, this is one page of no matter whether somebody they will help me. I might and not go Panapa, not going to 6 months ago Panapa. You were new here. Okay, Mira. Okay, Rhoda, no, man. I appreciate you, Monome Vangu. You know, you go hard for me because I think you know my character. Thank you for, and I get it. But to that kunya so things gusane ave pana paka gutskana kutita dilani nyake. Rhoda, what was the aim? What was the aim? And kutukana newe and ndicheri atiskutukana ngataure mune zvakanaka because me I want to understand what the motive was. What was the aim of
I this think today. akunda achikunzwisisa irodha manje akunda Yeah. achinzwisisa manje. Because kutaura chokwadi pamberi pamwari Rhoda wambodonha ndoda kutaura uripo, and I know some of the diaries are upset with me, but ini handisi munhu anoda zvenoizvi ndotozvigona last number, but noziva kuti diaries handikudza bvunza sisimeli pawakandona ndaituka vanhu kunzwa ndaita kukwidza nekudzika ndine mimba vanhu vanondiziva nditoziva ndaikwidza nekudzika. Diaries changed me as a person. I became a better version of myself. I'm a better woman because of this platform. That's why uchiona kuti sisimeli vakafona ndinodera foni yangu regardless of what time it is. Anditi, I want to understand kuti iwo chigumbu chako, maybe not necessarily na sisimeli, chigumbu chako na cheri nandaurara guys, chigumbu chako neni ndechei, then I can explain myself. Hanzi muri kumunyengerere iwe atisi kuti atisi vanhu vehodo isati kuda vehodo guys. vakuru What do we benefit from doing better? tifanane nevamwe vanhu vemaspiriti here vasikana asi imi munotaura kuti nyararai toda peace toda dai handizvo. So she has clarified anzwa nenzeve dzake Elaine ichitaura handiti. Now that's why she's quiet. Now amboya achipenga. Now she's quiet kureva kuti azviona zviri kusinga. Let them talk. What Rhoda? Pakandisapalive ndichirwara pepe ndochigumbu chako newe ndatinabvumirana nazvo. Wakadi kutaura kuti the ticket was cancelled pawanditongesa pepe. Why did you not just say the ticket was cancelled? Ndakanyora email kuti ticket yakakanzelwa, but wainditongesa zvinonzi ndakatambisa mari yavanhu. Ndikatokuudza palive pepe kuti the ticket was cancelled. Wakadi kutiudza kuti no ticket Give me and explain, Rhoda. Rhoda, when I came on that live, why you were? And Rhoda. Number one, ticket kanzurwa, and I said it per live. Nisanda tumbotaura newe. Vanhu vangona mira ndikuti explain it. I want you to understand. Rhoda, let me finish. Let me explain. Maybe you understand. Anditi. Saka pandakatozotaura newe paipa nemukadzi uya pa video call ticket ranga rakanzurwa. If you remember very well, ndakakuti enda unotora Rhoda, chimboterera, usually chimboterera. Not just said the ticket was cancelled for life. I will not done. The ticket was cancelled. The ticket was cancelled. Why Diamond, Buddha Udzoke, Diamond. I can't explain if you're talking over me. My brain doesn't function when you're talking over me. Ngatipana nemkano kutaura anditi totaura mune zvakanaka. Pandakazotaura newe pa phone. Ticket ranga ratokanzurwa, Rhoda. Ndakatokuudza kuti Mira, Rhoda, it's frustrating. Let me finish. I didn't want to go. You don't just say it. I will not ticket ranga cancelled for life. Rhoda, listen. Can you listen? I tried to call you. Auna kudaira. My messages, pane messages wakadelete pa WhatsApp yedu. Wakanditumira message uchiti auchada kuenda because wangwatuka na tete midi, vanhu vari kukutuka, you no longer want my handouts because vanhu vari kukutuka. Anditi. Then the ticket was cancelled. The reason why the ticket was cancelled was because you were no show. The ticket wasn't cancelled because they don't go to cancel. The airline map sent map 6 the ticket was so when you just yourself, don't know net the ticket was cancelled before I could travel. Rhoda, ndakubvunza mubvunzo uri simple. On the 28th, the ticket was cancelled. I cancelled the ticket. Rhoda, Rhoda, ndokumbira kuti ndidairo mubvunzo Dzoka Roy tinacho usende request chidzoka usende request. Ndakubvunza kuti how far are you from the airport? And it's what talk for na 16 the distance from where you are to the airport. How long was it going to take you? The ticket was cancelled. Rhoda, and ndambobvunza zvokuti waenda ku airport ndati distance from where you are to the airport, how long is it?
ndaisvika ndipa ndakaenda notira ripoti ndakaenda kuairport ndaisvika Roda, ndaikwanisa daira kusvika mubvunzo. Chingodaira mubvunzo mwana wamai vangu, daira mubvunzo. From where you are to the airport, how many hours is it? less than 20, about 20 minutes. From where you are to the airport is 20 minutes. The airport is Minandi. Ndogara Mnandi, airport is Minandi. sorry ndoida kubloka ndida kuenda ndakubloka ndakuenda About 20 minutes. So let me ask you a question. Why were you calling the airline to check on the ticket if you didn't know it was cancelled? The ticket was cancelled, Chin. The ticket was cancelled before I could travel. You're making it look like that. We have established that the ticket was cancelled. We have already established that the ticket. You cannot keep repeating that the ticket was cancelled. We all know that the 1,300 people that are here know the ticket was cancelled. My question to you is, if you didn't think the ticket was cancelled, why didn't you just get on? And what it was 20 minutes. Why didn't you get ready and go to the airport? Because you knew you had a ticket. You knew you had a ticket, right? Why didn't you get on a whatever bus going to airport? Wakafona because why is the ticket kanzurwa kudara? And I didn't cancel the ticket. I didn't cancel the ticket. You knew what time check-in time was finishing. Fonera Fiji Airline. Fiji Airline zile takafona kati ticket renyu iri kuti chi tipe ticket number tasina ticket number in number sometimes this ticket was cancelled. Something in life. Unoziya kungotenda chimbonzwa chimbondinzwa the ticket was cancelled. You knew the ticket was cancelled. You got delusions of grandeur. Like you're actually the ticket was cancelled. You cancelled the ticket. Crazy. This is yeah, to get out to Chelsea cancel the ticket. But let me tell you something. It is a good trait to have in life. Kuva munhu wekuti unongotenda also. Kungova andikoda kuti ndidaire chimbonyarara Roda unotaura I cannot. The ticket was cancelled. Roda, actually, you know what, Roda? The ticket was cancelled. Oh my God, you know what, Roda? I've exercised patience enough, and I exercise the patience enough. Let me tell you something. I don't owe you anything. We were doing you the favor. You were not doing us the favor. You didn't fork out 1,300 to pay for that ticket. You have the audacity of you to even go and ask the ticket. Did you not know you had a flight? Did I not send you the ticket on your WhatsApp? Stop this. You know what? No. I'm done having pity with you. Listen, you're an ungrateful person. That's why life doesn't go well for you. You're such an ungrateful person, Roda, and you will never go nowhere in life being ugly. You have an ugly, evil soul. You will never get anywhere in life with using other people, using and abusing people. The ticket is cancelled. I know how to speak English. I know what it means when a ticket is cancelled, love, because I have flown many times in my life, and I can tell you, kuti umbofoka bata mari yakawanda kudaro ndosaka isina kukurwadza. There uri mumwe munhu uri kuteta story kune munhu akatenga ticket iroro to try and help you, but you are such an ugly person. You can never appreciate other people's efforts. Now here's what I'll say to you, Roda. I earned £1,000 is nothing to me, babes. I can go and spend it in an hour. Ndinogona kuti bukati ndege izvo ndikaenda kuZimbabwe for a grant. Uri kunzwisisa. Saka usade kuyapana uchida kuti shamisirira uchida kufunga kuti the ticket was cancelled. We know the ticket was fucking cancelled. We're sick and tired of your bullshit. We tried to be nice. I tried to be cordial. I tried to be sensible. But here's the thing. You're not going to take advantage of me. I'm sick and tired of your bullshit. I hope other people are seeing this nonsense. And because you're such an arrogant, ameno conniving, ameno vanhu vangoti kutuma mese nevanhu vako uvaudze ranzi naCherry will not stop doing the good work that we do because makapusa sterek. Unlike you, some of us are educated. I went to school. It is an insult to my mother and my father for me to argue when you don't even fucking know what Harvard referencing is. Civil.
kusvikira munhu akuziva kuti Harvard referencing chi, I'm not going to keep arguing with this girl because it's pointless. It's a waste of my time. Nguva yese ndaspenda ndiri palife panapa pamwe dai ndagadzira mari. You need to stop this nonsense. Nobody should help you. Nobody, you're not entitled. No one. Tingadai takatoramba nemari dzedu. For all you know, takarikanzura ticket because mari yange isiri yako. And then what? Alright, takakanzura ticket. Wakungoti zvite sei? Takakanzura ticket tikarifandwa mari yange isiri yako. Then what? What's next? Takakanzura ticket mari yange isiri yako, mari yange iri madiaries, mari yange iri sister yasismeli, takarikanzura ticket refund ndikaipiwa, mari yacho ndikadya. Now what? Actually, delusions of grandeur. Unema delusions of grandeur, go and grow up for somebody that says you're a respectable person. You behave like an animal. This is animal behavior. And I know garakuzuka na udakuita so upenzi udakuita muka because this is from artist muka. Panopa diaries that dilene muka. Next time, go and find a platform that can do mediocre. We don't do mediocre love. And I had my that's right. Respect. I was going on for ages, but you know what? Dealing with you as a sensible person doesn't work because you're not sensible. If it's the delusions in your head that are talking to you, go deal with them. Taneta, we cannot keep doing this. And then what? What now? Just a minute, Ndaudo Dripa data. Sorapo, Hugs, Cherry, thank you so much, Team Diaries. No, not Shika. Roda, I think Angach Adanko Itisakevan and the Chokwadano Chiziva. Ada kutemesa ke vanhu musoro but achidaroka at the same time arikangana kuti kune vamwe vanhu vachazodawo help iye agara ake atori kufiji ko zviri kumitira zvakanaka but ngaasakanganisira vamwe ngaasapedza vanhu rudo because zvaari kuita izvi kaizvi zvinopedzisira vanhu vasisina kana rudo chiromwe munhu anenge ari genuine achida help chaiyo ngatidzokere kumashure tione kana kutukwa kwamaitwa because vanhu vaitoti maskema madii taitotya takaita mbiri zvedaiwe dhaibotaurwa kuti takaba here mari takatokuudza ai kuti taneta nazo because we cannot keep arguing with people that are not intelligent. Ndoswera ndichirwa nemunhu asina kumboenda kuyuni asingazivi kuti proof reading chii. I'm sick and tired of it. Ndezvekutongotidzidza kuti ukokoko zvakwanzi kune mapiriti kutokusvika sei kufiji kutemesa vanhu musoro bhabhai ndisirewo tisimeni vazorore vari kubva kubasa tase mune chera rada kurarayo rodosatamba nepfungwa dzedu iwewe iwe tabatsirwa nasisimeni usatambovigwa marisi roda usadaro iwewe anoda kujairira musikana imboti paiti mushandi taona nhamba dzake tida kutomuendereko kuti munodhila naye English words anogona the ticket was cancelled and then minutes munhu asvike paairport akadi kungoenda kuairport anoona kuti tiketi racancel utanzi ndakafona waifonere chii kana tiketi waitoti racancel ndozvandikutaura kuti munhu azoti atari kufona is because if you remember ndakatoudza mukadzi ndikati hapasina zvatokwanisa kuita tiketi racancel unless maenda unotora tamba kuhospital but unoziva kana munhu ada kuinsult intelligence yakoga shaini ndasingaendawo chikoro chinodzidzisa machena ndakaenda ndikanoita degree ndaitoreference uri kunzwa kwete handina kuita copy and paste kana unge uchifurirwa une backup vanhu vari kukubheka kumashure vachinyepedzera ngo vakangwara baby not over here not kudaris we've got our ducks in a row alright takarikanzura ticket tenda unoudza vanhu vari kukubheka manje mune maepoza charlotte mune maepoza buda udzoke kukutuma kuti cheri nameli vakaidya mari takatenga bleaching cream rubbish taneta nazvo Simeli imbopfeka wigi yehondo takuda wigi yehondo manje zvinhu zvaroda uye hatingatema weeks tichinoda zvaroda imbonotsvaga wigi yehondo wait let me ask you mapirisi akasingaoneka kufiji wakamaona sei answer me that question first please saka one lesson ndinoda kuda kuti ite bipolar yakadaiso wait I want to understand wakatiudza kuti hakuna mapirisi kufiji how have you managed to get mapirisi now kufiji tell us because
if you got those mapilisi from your family members, that means your family members could have got my tickets than you coming on social media. Because you are because you claim to be Munuyaya actually. I'm so well known. I'm so all this. So which one is which? The ticket was cancelled. Why didn't you tell me the ticket was cancelled? How much did you Why pay did towards you the remove ticket, your Rhoda? WhatsApp? What was How the reason much? she removed the WhatsApp? Kate, how much did she pay towards the ticket? How much did you put? Tell us how You much know you what? put to refund You know what? Sisi Cherry and Sisi Meli, 1,000 eshaka refund. Please, to go and go lunch. To go and lunch in every city in the UK. And then what? Where do you go from there? Where are you gonna go from there? What are you gonna do? Nothing. You're not gonna do nothing about it. You're sitting there trying to act like hey, Wakajigamad as who? The money was not contributed by you or any of your family. So the money was contributed by the diaries. And guess what? The diaries are not even complaining about the money being lost. So why are you the one complaining about the money being lost? You are complaining as who? It was not your money. None of your family members contributed that money. Ndakadzura ma-eyelash panapa inini zera rangu iri ndakadzura What? malashes andanamira akatodzura handisisina malashes ndakadzura malashes pano ndaita stress iwe rodozo yakuza I'm in my right state of mind. Go away, man. What? Okay. On that same day, on that same day, I can't visa WhatsApp again. Why did you remove your WhatsApp? Why were you not be? If I know that I'm traveling, I will make sure that I'm able to answer every call. The WhatsApp was cancelled. The WhatsApp was cancelled. And now all of a sudden, like the ticket. That the WhatsApp Rhoda, come here and tell the truth. Speak the truth and talk. You need me and you one-to-one. You will go to the bottom of this because this is not coming from you. If you were that sick person, that same sick person that was chatting rubbish, and you wanted to go home, how comes all of a sudden you don't want to go home? You're this big girl. You want to speak. Hey, I'm far away from the airport, and then it went from I'm far away from the airport to I'm 20 minutes away from the airport. She lived 20 minutes away from the airport on that night. And before, okay, but one of the things I just have to say, Anthony, Cherry, you said to Johnny, I have to show people. No, that's not what. No, we were there on that live. I remember I even joined that live. I was there from the start. Let's start from the beginning. Because you're going left, right, and center. Manje mimi nevanhu takaidya mari yedu ndeyediaries ndikutoiro futi ndikutoiro 10% yacho and then what ndakanonoka kwakwila ti ndichaga tiketi inini rubbish ngatimbonzwa wapinda mhoro ivapinda makadii. Hello Sismeli. Yes, kuti sei Sismeli ndakavharirwawo kuFiji ndikukumbirawo tiketi. Rhoda ibomba kuyati yemunhu paakauya panapa tikanetsekana nenyaya yeCD4 account yake tikanetsekana nekurwara kwake nhasi akuya achitiudza kuti makangotadzira chidai akafira ikoko ndidai atobhedheni futi panapa takuda kuendesa mutumbi wake. Who does that? Do you know Johnny, it was so painful to watching her. But Rhoda, a few months ago, we were planning a whole trip for me to come to Fiji. We're on a girls' trip. And all of a sudden, you're telling me you don't know. But guess what? Remember, I'm Stobolus' admin. Do you know you want the life Becky Yoyo? And you know to Taranya Yako. Because we were there talking about it together. Ndanditi zvikompoza because ndapromiswa malume ndikutoti material ndikuita No. munhu achitaura zvaanga achitaura achidisrespecta abvira kutanga kwelive achindidisrespecta and I was composing myself nezana ndichizvibata ndaichakudumbirwa ndiri muyera moyo shamwari muyera moyo anokupa patience and then one time you miss the mark and no. Do you know what? Can I give you guys advice? Sisi Cherry, na Sisi Meli. Don't get it. Why? Because and they're just trying to find a way. Chelsea, me, if I wanted to be one of the people that brings up all your stuff, I'll be the number one. It's not her. Exactly. Guys, if you know, I've known this Uyu, I'm not a Cherry, I've known her for more than 15 years. 15 years, good years. You would know, if I had something bad to say about her, I would have brought it out already.
I've known this one. kana ngasi kunyatsorwara ipapo ezvinezvi akunyatsorwara because hazviitwe nemunhu ari mumakanyi Acharwara mapirisi akingambopera anyatsorwara. Ngatimboti mapirisi akapera anyatsorwara. unozoti at some point you have to look at things and think to yourself ndambofunga kuti akuona sense abharamba the ticket was cancelled, you didn't tell me the ticket was cancelled. Saka vanhu vakauya kuinbox vangu vachitya kubhega, uyu mukadzi anga achibhega on your behalf anopenga. Chelsea, Cherry, ndambokubvunza question. Ticket ikakanzurwa ndika. Remember, this is 12 hours difference. That means he has missed the E. Hazel, Yeah. takakanzurwa musi waifanira kufly because she was not going to make that flight. Yes, it I was remember. after she failed to make the flight zvamanzwa zvichitaurwa neagent atipenge isusu ndosaka ndati tikutambisa nguva ka tichiita back and forth nemunhu wekuti mukamuti Pythagoras theorem chii haatombozivi, anongoziva kuti the ticket was cancelled. Why are we wasting our time? Tichapedza takusopera mudepression tichitega panapa. Vatotadza kuita day off vachiuya kuzotaura nyaya dzaRhoda panapa. Alright Rhoda, takaidya mari yacho mamatiko takaidya. Takuzvira hangu nemwe live yangu kuti sina gweti pare pano totosiya pasai tomboita izvozvi zvaRhoda. Takaidya. In fact mari yacho ndakatoidya kwaKiller Team so yakapinda muaccount wongoti todini. Ndakatengera vanhu vese doro kwaKiller Team. That's what you want to hear. Ndozvauda muda kuti titye kufamba mastreets because mufunga kuti zvimwe zvinhu time tichitya Mwari so ndosaka musingakomborerwe because munoda kuti kuda kubvisa vanhu pana Mwari ezvinezvi mazondibvisa pana Mwari ndazobva pana Mwari ndandachirongerwa malume mucomment section zvatofa zvamalume. Don't even remind them. I'm using my code. Malume, I'm a decent person, but Rhoda has got me on the wrong side of the bed today. Guys, I'm coming back. I'm coming back. Ndukudzoka 1 second. Okay. Ndambomu respect Rhoda. Ndambomu respect ndaiedza guys. Munoziva kuti pekutanga naida kutochema because ndanichinzwa hasha dzokuti do you know what I went through emotionally that day? Ndichikutsvagira ticket iroro. Do you even know what I went through? Ndichita worry about the fact kuti uri kurwara. I guess it's what we get to sometimes when doing this. You can't expect to be kana kuine vanhu vapahotovengwa stereki nekuti atakwa stereki is the people that helps people vapahotovengwa nekuatakwa stereki because remember we are footsteps, we are all picking the footsteps of the one who started this and the same thing was happening to him paipapa saka zvinongoshekei sevanhu venyama kudai but we have to expect that more and more. That's good. I was going to say. Using capacity kandaona Rhoda kuti mawanda ndepekuti why would someone call the airline the same very time they're supposed to be boarding flight? Unofonere kumba aizanga achiboarda flight yake in the morning around 8, of which boarding it's like 2 hours before. That was the same very time she was supposed to be boarding. So why was he calling airline ari kumba time yaari kufana kunge ari kuboarda? Because the flight here 8 can't no border like 2 hours or 1 hour 30. So 2 hours before. That's a red flag kutoti unoita zvekufona time yakufana kunge uchiboarda. And another thing is Cherry aratidza screenshots brother yake ichitoshamisika kuti ane ticket arifana kunge achienda saka brother yacho yaipenga here because yaconfirma kuna Cherry kuti she didn't tell us kuti she's supposed to go home ari kurwara saka zvikucontradicta everything that she was saying. And another thing she was saying kuti hanzi at first she mentioned kuti I live far from the airport akati hanzi ndinototanga ndaenda kune another city then from that city to the airport. Then the pass of Pesra, she was like, I live 20 minutes away from the airport. Saka I told no problem. Whatever that she was trying to do, I told Yara she has failed. Thank you very much, Kola, for the union equals.
right. Hello, caller. Yeah, pakaipa. Pakaipa, guys. Pakaipa. Foni yako lenga ine ma-echoes. Okay. Muninza Smell. Tukukunzwa. Okay. Gambo, Rhoda, come here. Let's talk face to face. She's gonna come back. You're not gonna come back. Why? Because you're trying to do this whole thing. You're going to ruin people's images and everything, but you're not gonna do that. One person you're not gonna ruin his image is if you're gonna ruin somebody's image, it's not gonna be Chelsea's or it's not gonna be Sisimi's, because I've known these people for a very long time. And when I say I've known Cherry's one for a very long time, I know her very, very well. Ndikutoudzwawo nerimwe sosi remuuk munomu kuti imi ndimi target, but vanhu ava navo vatageta kuti vada kuzondikanganisira pini. Vanhu vashe, endai God forbid. hairambidzi. Endai kuNMC munoripota. Munotaura zvamuda kutaura. Because you cannot hold us at ransom muchida kuthreatena mabasa edu. Ina hapana chandatadza. But ndakuudza wanikati the target is ndini, but iwe wawanikwa uri pakati, you are in the midst, in the middle. Okay. Not bothered. NMC inongovhumidza kuti munoripota. Ariko mamai mambuya foko kumasuro. Wait, first and foremost, before I even carry on, Rhoda, you were the one that exposed your own status on social media. That's number one. Exactly. Number two, your people that were there, and you also accepted. You know what? I'm so grateful. So the lives are there. So if you want to go to NMHRC, BIHRC, or DUQI, please go there and we'll see where you work. Stop trying to threaten people's work like that. It doesn't work like that. Don't even be trying to do that. Yeah. Technically, I can actually be like you. Those people got my number from Rhoda. Okay, you want Sisimeli for what? She's come here. She's gone through the right channels. You've all tried. Left, right, and center. She's come through the right channels. What more do you want? You can speak it up for everybody. You know what? At the end of the day, everybody that's involved, the people that are involved in Sisimeli's daddies, let me tell you something right now. I'll tell you something for free, Angwini, for somebody that has experienced it. They are professionals. They know their boundaries and they know exactly what they're talking about. So whatever you want to go and complain, please make sure you go with the right information and the right everything. We'll see where you get there. That's what I can say. Like I said, evidence tatagara tinayo. Saka muna ndatodzwa ku background pafoni kuenda ndindo saka ndambomita munhu angashoti zveni Rhoda ari kutumwa because Sismeli is the target. Inini ndikubatanidzwa because inini ndinowira na Sismeli ndindotora side ra Sismeli. So now people are trying to go for my pin because pamenchinwa zvekunzi vulnerable people chichichi. Please guys, don't make threats. Me, I don't do in threats. Just do what you need to do. If you go for a pin, let's see what you have got to do. Don't worry, I've declared my social media and I pay my taxes. Zvakanakisa. Ndakatoanzisa vanhu pana pakuti kana muine ma social media, please pay your taxes. Ndakatoanzisa vanhu pana. So don't worry, to me it's a non-start. Kana muchitoda vanhu vacho vari kupula ma-strings Rhoda. Tora live muende naye. Motora live yandaitaura naye paangari pavideo call muende naye futi. Muende naye ku NMC. Hello, both of them. Rubbish. Hi dear, how are you? Hi dear. And they must see guys and the UK is the West. The West. I look at South Africa. Kune type yese kana chipati unozoti vanhu vaipanana code yekutodzana code mumagurupu kuti guys mvura iri kunaya paarea yakati icode iyo yekuti kuti guys musapfuure neko kuri kupisa kune home office kune home affairs vachipanana vanhu vachizorana semapepa muno umu vanobhiliva kuti toda kuti muna manje muno maudzokeri zvekumhanya cheri naye vedu haumbovaudzi vanhu vacho vanenge vachitogara muno kupinda muno nokaoma kudzokera audzokeri zvekumhanya mune vanhu vari ma30 years munonobekwa
muno Hello, Sismeli. kuti vanhu Hello, Sismeli. Hai, Sisimeli Can I say wakanga something? ngokutangai. Can I mira say Sisimeli something? wakanga ngokutangai. mira Munoita patinoda kutaura depression, munono asylum seeking. mira Munopiwa mari makagara mumba yenyu. Don't let these Hello. people give you false information. handipoti zvazaila Hello, azaila Sismeli. Murikundinzwa. Makundinzwa majere, Sismeli. kuzwa idea Okay. Inini zvandiri kuona ka Rodha murwere achiri kutorwara. No, ask Ene mukaona kurwara kwakanga ari picture takaonaka, and then all of a sudden atorikava kuve fitika. Aiwa, iye ari kufunga kuti ari kuda kuti recover, and that's okay, ane positive attitude, but mentally story okay, zvekuti zviri kuaffecta comprehension yake, zvekuti muri kutoona kuti she's fixated on one thing, no matter how Cherry is trying to explain, haasi kunzwisisa. So you are wasting your time. Muri kudhila nemunhu ari kurwara asiri kunzwisisa, and chirwere chinogona kuaffecta futi pfungwa, remember meningitis. So itomunzwirai tsitsi murwere wamuri kudhila naye ari kutsvaya kuzvisimbisa. mira pedze Murwere wamuri kutodhila naye ari kufunga kuti okay, which is okay, which is being positive is okay, but some of the things akwanisi kucomprehenda zvekuti kana makuagiwa naye, Cherry, you tried your best and you lost it. So mukutodhila nemurwere hamumbofa get anywhere, munoramba mukuita go round and round like you're chasing your own tails. So itomunzwirai tsitsi murwere wamuri kudhila naye. Zvanangoti ndiko contribute. thank you very much Paula maita basa ndatopedza so shungu dzangu inini ndiri murwere wepfungwa, ndakatodiagnosa semurwere wepfungwa. Let me and I go back to break. Tonyatsoita urwere wepfungwa together, tinyatsoburisana ma-questions together, because kuita urwere wepfungwa doesn't mean you still understand something. Let's go back to back with her, because she's saying things that she's not even understanding herself. And I'm saying things that I probably don't understand. I always say here, I've been in rehab many times. So come, let's do it together. I take medication for me to make sure my mental health is calm. Let's do it. zvatokomvemwa nemunhu ari kutoziva No, I'm good too. I'm yezo kunoku vanozoungana kuita phone call yavo vari pachigroup call, so voti tikuda kutoripota, ngatinyorei zvakazodai zvakadai. Vakadzi vakuru kuita phone call yekuti uda kuronga kuti tidai home office yekunoku inotoziva haina kuputsa, ende havangokudipoting kana kungokubvunza zvisina evidence. Ende une evidence akanokupa avateereri zvisina evidence, ende avateereri unotovapa evidence kana uchida evidence. Simple. Zvapera izvo. You can do background check. Vanoita makara checks avo ivo veUK. Vanoita makara checks avo. Kuzoona kuti pinda ukatomborejectwa pekutanga ukazonava kichituvo kupa vaita makara checks vanotozviziva. Zimba remuno rakaoma. Itaimboti tikwaFriday toemba chiti vanhu vari kuUK vari level. Ndakazoona kuti is the worst. Muno mune munhu wokuti vanhu kuti stay away, do your thing. Muno do your don't zino iri kai muna zino irema I think munonotisa kuti normally ndotambira kubackground when it comes to like the admin side of things. I'm normally in the background ndichiita zvinhu zvangu ndiri kubackground, and pandinenge ndichitobata mari dzenyu ndinenge nditori nazvo mupfungwa kuti mari dzenyu dzikangomisplaceka kana 1p chipene tichaenda. That's why I'm so thorough and I'm so on the ball when it comes to these things. And kana musingazvizive, admin team yekudiaries inodziya musoro, they will hold you accountable for every 50p 5p chaunobvunzwa kunzi yaenda kupi 5p iyoyo. Saka kune vari kumutuma Rodha vari kuda kufonera nemusingati endai munofona vanhu vasha, because isusu hatina zvatatadza evidence yekuti tiketi hatina kurifandwa. izvozvo hazvivhunduke Cherry, izvozvo zvausingafana kutombovhunduka kana kuti kudini. Iwe kana uchingori in the clear, hapana iwe Cherry, hapana. Vanozama kuda vanogona kutsvaga zvisimbo, but unenge une zvinhu zvakakwana evidence, unongovati izvi vanongopera kuti we know they do this. How few people makaita sei? That's how they do it. Hello, Sismeli. Hello dear, how are you? I'm fine. Ndokufarirai ndokutevera everyday kwamunoita mavidhiyo. Ndinogara kuUK, kuMilton Keynes. Oh. Yeah.
ndokufarira zvokuti haiwa ndikutokunzwa isisimeli vanhu vekumba vane utsinye handizivi kuti ndava vane umwe utsinye wekuti adhono kuti chii chavanofunga kuti UK ndeyavo here kana yakatakura. Vanhu vekumba kunova neutsinye kwete zvokutamba ameno. Ndikutokuandestendai zvamuri kutaura kuti vanogona kukurongerai vanhu kutogara pasi vachitonyepa, but kuno good thing ndekuti UK inotama nemutemo. Aiwa kuUK is jealous down. UK tiri kutamba nemutemo, kanyepa wakaita sei mutemo unotamba zvekuti UK toifarira. Aiwa UK vakaita sei vakaita kuungana kuti sisimeli ati UK inotamba nemutemo. Vachana nemafacts, vachana neevidence, vachana nezvinhu zviri paground, proper evidence. Aiwa UK ine mutemo inogona kuita nyaya kana maybe 10 years, but UK inotamba nemutemo. Havateererei zvokuti kwanzi kufacebook kwati ivo vanotamba nelaw yavo. UK ine law kwete yekufacebook. Aiwa UK haitambi nelaw yemufacebook. Kupiko mukati isusu tinombotya here kana kustresswa nevanhu vemweya vanofema kunge nini. Endai kana matoileti ndocleana, musambofunga kuti ndinotyisika, hamuna basa randisingaiti. Itai zvamada. Hapana zvavanokuita isisi. Aiwa isva muri muUK muri safe sisi hapana. No, but takumetawo zvinhu zvemutemo muno zvemutemo toita zvemutemo izvozvo zvacho tichengetedza mutemo toitawo zvemutemo anamai varizera ramama wangu would want to go to the extremes yekuti daundimbovhunduki ndagara 23 magara auno to 20 plus years handisi kutombovhunduka. Ndakauya ndine 19 ndava ne40 ndinotena 43 muna January. Senge ndiri nava nditori nini sisimeli vanozviziva. Sis, I've been through so much, ndakaluza mwana, ndakaita through so many things zvekuvhundutsirwa zvekutyisidzirwa nevanhu vanokontrola upenyu hwako nekukudza kuti ndoni vanokuripota. Endai munoripota kwamada zvekukwatiswa hedu kukwata hatishandi mukwati building izvozvitoga chizvitaura kusatoresponda taamuno seni ndichiri muno muUK cheri kudeka ndiri kumboterama ndoita law. I do things by the law. Handakudza toita nelaw mazuva ano because tiri munyika ine mutemo. Saka vanokupa advice vanokudza kuti haiwa usapengereka uchidaidai ita so wakanyatsokudzika uri relax utatunhu twako kanyarara. Kutonyeperana vasisimeli vari kutonyeperana vasiya vachingopengerera mufacebook. Law ilo tinoti UK iri teste mazimba ari muno matisano munomu tiri vekuafrica kwamunangagova kuno vanoita like UK day yavo. That's a problem. Vanhu vekumusha I don't know kuti chii chinovapinda. Vanoita like competition iri pasocial media kuda kunzi ndinopisa, of which there's enough space for all of us kuti tipise pasocial media. Masocialite anoda kucompete against each other. There's enough fans out there, and tinogona kuita mafans toita mafans asisimeli futi toita mafans vanhu kana tinoterera music yemamusician akasiyana. Muone mamusician vachirwa. chinhu wani chamuri kufanira kuziva ndechekuti tanga tichidhila nembavha from the beginning. Angari scam chaiyo kuzomirira kuti tiketi ritengwe nechii aifunga kuti achazonotora mari. Because imagine the stress yatakaita as diaries pipe anacheri vachikwashura and then she's got the guts yekuuya nhasi kuuya kuzofollowa kuti mari iyoyo yakazodzoka here ikaita sei. Why? It's because imbavha and aifunga kuti mari ichabuda yekutengerwa mayogurt nekuita sei nechii. Saka zvaramba kuita. And one thing I have to salute you guys inyaya yekuti zvoni pese pamunocollecta mari munoitira munhu chinhu chachona. You don't give her money because dai nhasi tiri kutotaura kuti takabirwa mari nemunhu wekufiji. Kuti vakaita ndivane nhema
saka now ari kurwadziwa kuti iye akatadza kuidya saka ari kuda zveshuwa kuti anyatsoti saka mari iyoyo yakangoenda and haasi kuzvibhelieve bcause sure pawaranga ainaro the day before yesterday achiuya achiti Cherry akatopiwa mari iyoyo and I think kuti angasina good understanding yerelationship yenyu Sisimeli naCherry kuti you've been working together for a very long time. Takatoisa trust yedu kwaari because chero madhaki diaspora chaiwo knows that for a fact. Ndisina mbotaura inini ivo pachavo chaivo vanotoyadzozviziva zvekuti ari kurwara nepfungwa nekuita sei it's a lie imbavha and akaitadza kuiba mari iyoyo and I think keep it up zvekuti every time munhu akauya achiti arida kuitirwa chinhu you don't give them money you do it mimi murimi izvozvo I salute you cause dai nhasi tiri kutaura kuti pane mbavha yekufiji anonzi chakati she really wanted to steal that money. Mundiregero madiaries ndazodhomoka paya ndamboedza kushinga ndandambozama ndandakudumbirwa ndandakutoita chest pain chaiwo because zveshuwa uchipomerwa mhosva yaunonyatsoziva kuti hauna kupara ende uri kutraya kuti unzwisisane nemunhu asiri kutonzwisisa imbavha yaya unoziva kuti the past couple of days if I'm honest with you madiaries ndichikudzai hatina kurara naSisimeli tichibvunzana kuti but what did we do wrong chero unozoti ndaifona nguva naiCherry nyatsokumbofunga dzokera kwaaccount kwako dzokera kuemail Cherry hakuna mari yakaiswa iwe dzokera wewe ndakamubvunza ndofunga ndichimumudza anditindi kubva kubasa ndoti Cherry chimbotarisa mwana uyu matsikiro ari kuita ndonatsokuti pamwe haasi kupenga pamwe iwe uri kumisa something Cherry pamwe mari wakapiwa Cherry let's see cheka tiwochera kuti Simene nditi hakuna ndoti kusei ari kutsikirira imbavha yakutopera azodzikama vonoda kutoti izvo asi Cherry pane zvakaitika mbavha hamuzivi kuti mbavha haidi kubirwa akutoona kunge akabirwa mari iyoyo ndi pandambobvunza question naisisimeli dai murimi muchibata mari yepadiaries Guys, thank you. The reason why I never once andini kune maproject akutoitwa kuseri kwezvezvi anotoita vanhu vakutoita inini ndichingoudziwa vanototi vakutoita saka kunzoku zvikabuda manje kuchinzi kune mari dzekubviswa diaries handii kuri kuvakirwa musha vavaya kune mari dzakabviswa vanenge vasingazive manje zviri kuitika kubva kuti pakatodliwa mari nameri chete handoti vanenge vasingazivi zviri kuitika kuti no inandibatika namari yepadiaries pane vanhu vanobata mari dzepadiaries. You've always said that from the get-go. Madiaries anti makaita kanzatu mukatengera wekufiji ticket ini ndakadzura ma-eyelashes hangu ndichitengera matiketi ndakachema musi wakatengwa tiketi nemunin'ina wangu pano sandi kuchema nemuvharo mai mwana kuti tiketi rangu sandi kuchema nchiti mari inombuda here mwana uyo adzokere kumba kwandiri hakuna malashes vamadiaries please ndokumbira kuti mungonditumirawo malashes mukona hachameri malashes angu hachatomeri nekuti ndakadzura palife. Okay, on a serious note, Tangu, Sisimeli, Nasisi Cherry, now we have come down. Reflecting from what's happened, this experience, what do we take forward, and what's our way? Because I'm part of a diary anyway, so I've got an input. What's our way forward? That's a very good question. That's a very good question. Actually, somebody came yesterday. 3 people ukaenda kumessenger madivina kaenda kumessenger. I think letu ndiye akaresponda iri vamwe wacho tuko ukaenda kune vakatouya. I blatantly told them kuti you know what, I don't know you were fed by other people, I cannot help. Now we helping the diaries people. I don't know you. I don't know them. I can't help them. Justice for my lashes, sure. Kuna vakanditumira my inbox handina kuregedza kureply. As you know, my messages anowanda guys kuWhatsApp because nongo uchidhila nevanhu vakawanda. But register riya rakuzoimplementwa manje. Matoti pasimba rekugadzira register. Do we go back there? From now on, vanhu vachabatsirwa vanovhetwa nemadiaries. Isusu we've got no say in who's going to be helped here because we're not the diaries. Yes, tinokomuudza apa apedza tana yake ndoti bhora riri mumaoko menyu ndatopedza. Really, do you want to help the person or because charity begins at home? Yes, so we are sticking to that. That's what we are going to do. Not okay. So are we going back to that? Remember that strategy? Everybody was
Vangane Mastavo, and everybody was part of the diary Yeah, we're process. gonna do it. There's somebody. Somebody came to my inbox. She's very, very good. I think Rise is well. Nikadzino akanditi ane an app kwanza kuta like a spreadsheet. It's gonna take ages to get through, but then there's people that are going to be helping. Saka kana platform yacho zvagadzirika tane order takuziva kuti spreadsheet ravhurwa. Vanhu vachouya nemazita avo tongovakanda ipapo. Mufunge kana kune vasingazivi, madiaries are so good. Kune group remadiaries uko WhatsApp group. Hanzina Rudo chati ndakakuisira message. Rudo thank you for yes please ndimessage Rudo sorry zvenyu munoza zvakaita WhatsApp yangu mukaiona munotonditemera. But hello Sisimele Cheresi. Hello, my sister. love. Munozwa kuti I was so active panyaya yekufiji kubva pakutanga paya ndichiona hangu Sisimele vachichema tichizokwira kana Akaoma wangu zviwanikwa tishati kudii zviwanikwa zvinowanikwa but anyway malashes foot isedhere malashes riyaini ndaito mwanzwa hasha dzandainzwa ndiri mucomment section ndainzwa kuti ndiburuke pandiri ndikubvise ndimutuke ndaida kumutuka but ndaishayo ndozviita sei you know but anyway tadzokera zvedu ndoda kungoti Sisimeli Cherry and everybody else madiaries ese nevakabvisa mari pane jaji Judah anogara achiti no good deed goes unpunished. Yeah. Pane chakanaka hapashaiwi chakaipa and basa ramuri kuita is a very good job ramuri kuita and ina handizvishori and this is beautiful and ukatoona zvinhu zvakadai zvichifaitwa kutora kuti pane zviri kuitwa zvakanaka. Mwari Kele vanombotipfudza nepanorwadza. For the past week I've been praying about that. I'm still waiting for God's response. I'm still praying. Ndosandina ndasina kana simba rekuti nisane naye because ndinoitawo maprayers angu kuti I want to understand God kuti naye Mwari. But what is it actually chinoita kuti isusu vanobatsira vacho ndisu the worst vakavengwa zvekutodaro. Kune vanhu the worst things vakavenga uyu pauyu. But ndachibvunza Mwari why chizosanga nezvinhu zvakadai? Why? Following you panyaya dzandakatombodiscussa nezvadzo ndofunga I think 3 or 4 dzandaiti Sisimele apa vakakaviswa bhora risina mweya apa nebasa ramuri kuita imimi mune muchizvita ine way yekuti muri kubatsira but Satan anobva auya nekuseri even pavaya vakazoti takazowithdrawa nyaya imi maitobatsirawo but mutoita senge ndimi madini maipa so is Satan fighting you anyway so no good deed goes unpunished but in the same sense next time kana pachitika zvinhu zvakadai soka I think iye munhu anenge auya ive aine kumuvhendenyura zvakanyanya because I think some of the issues that akuona nhasi dzichibuda pamukadzi uyu they were brought up namazepe paakapopota. But it was after kakeu paya it was after zvitinge zvatoitwa and they were brought up but vanhu takaita zvezvo ngoti vana mazepe vaakuvhara imbavha but zvinhu aive mared lights aitouya takangoignorawo semadiaries kuti vana mazepe kurwadziwa uko but at the same sense ini ndinoona sekuti she wanted the money anyway tazviresolva zvapera and all that ini ndinoda kungoti thank you very much nerudo rwenyu especially nepatience I thank you so much guys. Inini zvinotondichemedza because ndinonatsoziva kuti eZimbabweans hatina mwoyo wakaipa zvekudai tinodanana tinobatsirana and that's very beautiful in as much as tichiita zvinhu zvakanaka tinowana zvedu vari kutifaita but ndida kukutendai neplatform inoyi thank you so much mirai muone tichibva pano vari kutonotivhurira malive nezvekwavezvo ende chimwe chinhu chandachida kukuudzai ndechekuti zvakaita senikeo Sisimele ndiri kutokuudzai munozviziva handichaiti kuti maplatform mukandoona ndiri paplatform rokuti muri kutukwa musazoti akeo ari kutituka tinenge tichitoanalyzawo kana kuenda kumaplatform platform ese anoda vana maplatform ese chinongozobhuwa nechekuti unouya ukwira pano Sisimele handigoni nemi ndinokudai kwandiri kunotukwa uchisekerera uchifija chitaura kuti shuwa kwenda kunyarara zvako saka inini panyaya iyi tinongoti guys tinokutendai nerudo rwenyu madiaries ese vakabvisa mari thank you so much thank you so much from the bottom of my heart ndinonzwa kukutendai because
panguva Ndine yacho inini ndiri questions. umwe wemunhu aitoramba kuti Rodha harwari. Ini ndakaramba completely from day one, especially paakataura zvokuti kwanzi hakuna mapiritsi. Ndakakwira pano ndikaramba tikapopotedzana namai Raisi kana muchiri kurangarira ndikati hakuna inhema ari kunyepa musikana uyu. But imi makamira naye mukati hakuna vedu anotonzwisa tsitsi. Muchitonzwawo tsitsi ndikatoti sikana. Okay guys, chiregai ndipe vamwe mukana. Thank you so much. Thank you Thank you very so much. much. Guys, there's a star party here. Zvinhu zvinokuita kuti Mwari vatingotichengetedza nokutikomberedza sonokungotichengetedza. Isusu ine zvino inini chanditaura checheri, hondo dzedu rega dzigwiwe naMwari. Hondo dzedu dzicharwiwa naMwari. Hatisi kuzorwa hondo idzi isusu. Hondo dzedu dzichamborwiwa naMwari. We just surrender back all the way kuti Mwari dhilai nadzo imimi the way you see fit and we sit back and relax. Togara kumasure dai tochitokera kudai. Mwari avarambi vakanyarara kunyika. Sezvo muripo muri tu. Tumbarezajatoranda kwendonogeza aiwa chero nozonana 6:30. uda kuti chii? Ndinoda kumbokuise pahot seat muri mese muri tu. Tadiko vaera moyo. I ndimbonyatsobvunzeyo ma-questions because obviously Darius has grown, you know. Obviously I know both of you. Some people might not know who you guys are, what you do. Mungangotibatsiroi ipapo. We'll start with the CEO, Sisimeli. Who are you to the Darius and what do you do to the Darius? I'm just the founder of Diaries, Sisimeli Diaries, but Diaries never. Okay. It's a community page. Okay. Sisi Cherry, who are you to the Diaries and what do you do for the Diaries? Single. Ndikujoka saka inini ndisezha guys nandiwanzotambira pa live because you know what I'm always telling Sisimeli ku background vanogona kukudza kuti I always tell her kuti I commend you dealing with Mazimba or people in general in the public I don't know how she does it because then I could never do it full time. Zvinotondipa stress isingatomboite, you know, and we don't appreciate you enough for the things that you go through pamberi pevanhu. You know, the battles that you're constantly fighting, the attacks that you get from different angles, because it's not one person who comes for you. And simba rekuti ndizoramba ndiri padiaries ndototi draw from you because you're such a strong person. Forgetting that you're a mother. People forget you're a mother, you're a wife. Mukambotukirwa mhuri, mukambotukirwa murume, mukambota sei, and still you persevered. And this group has grown because your perseverance. Dai makawaramwa tingadai tisiri pano nhasi. So if nobody else thanks you, I want to thank you. And I'm always going to, if it means riding with you in the fire, we will ride till the wheels fall off. Oh, sweet. Ndiri mbavha yediaries, ndiri mubato wemwe wediaries. Mukazongoisa ma10 pounds enyu pama10 pounds enyu baiva mukazongondona ndakwana kumaudhizi musandibvunze. Handimandonzonzi ndino. Kana mamuwere mino wangu kwanzi if it means I will ride with you in the fire ndichapinda nemi. Pinda mumoto imo mune mvura mese. Okay. So I know Cherry very well. And I'm going to ask you, Cherry, what made you go into this charity stuff? You became this different person because you weren't into Zivana. So I want to know why you become that different person. I never like to bring this up, but you know that and then Sisimeli started diaries on separate occasion. And then I would go then, you know, and I started watching them. It was especially around about time 2020 because in the hormones, you know. And then it just became a thing where you know, then there was a team that was formed, you know, Mkoma Gordon then came in the background and, you know, we became a unit. It's almost like a family. I don't see Sisimeli as munhu wepadiaries munhu wetoti ndogona vafona ndoti Sisimeli ndazonzwai and she'll pray for me or Sisimeli chakati chiri kuitika or ndikatotambudzika vanogona kuti ndifuna kuti chii chiri kuitika muupenyu hwako wanyanya kunyarara, you know, in the background. And so that then became a way of existing. When vatondidzora munyinongu satsamuka vanhu vachinyora ngusa zvakadaro vanhu zvinopera. And if you've noticed, handisisiri munhu anoenda kumaplatform muchitukana nevanhu. Even pano pacho padiaries munogona kutondishaya kana 2 months ndinogona kutopfuura ndiona live ndoenda kwandiri kuenda, you know. And it's not like I'm there, but it made me grow as a person. It really did, because then I also was cautious of the fact that whatever I do, which I reflect on diaries negatively. So ndikure
zvakatoita kuti ndikurewo. Yeah. And I saw kuti vanhu can actually love each other, vanhu can help each other zvisina ma-terms and conditions, vanhu vanoprosper. Pabatsira vanhu vakawanda panapa Diaries, guys. Vanhu vakatengera mabusiness. If you think back, I can even remind you to my days vasikane machips fire vakatengerwa zvekuitisa machips. If you're really loyal Diaries, you know how Sismeli used to go in the streets vachibatsira vanhu vasikana vanenge vari mustreet vachienda kunopa vanhu chikafu, you know. It's inspiring. You want to aspire to be a person who just gives. And mukamunyatsozvitarisa munogona kuti china, but Sismeli has never lacked in her life. But that's because Thank munhu you. kuti Thanks, Asanda anopawo Smith. vamwe vanhu. Okay. Sister Meli, I want to ask you a question. Why Yeah. have you kept your team for such a long time? Because your team is the people that we know. Why? What's the reason for that? Because there must be something. Because tinochinjana, we've got seasons and everything. Why have you kept your team, and what's the reason for that? Loyalty. One thing I saw for sure kuti vanhu ava vane loyalty. 1, 2, hatina kumbota any issue yekuti sezvari kutaura kuti pazonzi pane mari yazoshota, pane mari yazodai, hey, being the treasure. So why would you want to the doggy? The devil you know is better than the devil that you don't know. And for us to go for another cheap treasure, titangane kuti one tinge chitotinetsa of which is tabva naye hatina kana pakambonzi Diaries iri kukomblena kuti pacho takana sendi kana kuti chi. And I think as the Diaries admins we became a family. We ended up being a family. Pana apinde later. All right. Tinale to you, Ashakari. He's one of the admins, and she was one of the admins. As kuna kwa here speaking on behalf of her. Takazi vanaudhara naletu kudhara taita mutkana naletu zvokuti do. Kudhara harusa zvokudhara ushashia. But kutukana kwacho somewhere waitongoona kuti totukana mangwana toseka totegana mangwana totukana, you know, up until ndakazomudzidza ndikaona kuti munhu akaita sei. And I saw no, she's a good person. Asi munhu ari wrong. You know, munhu atori bho zvokutodaro to the point ekutoti akatosvika pakuti admin wepanapa. And akuudze she's mature enough kuti akaona zvanenge aona masi she will not come and tell you. Anongorova action akanyarara. So I need that kind of a team in my mukona mangu. One person anouya kuimbozoti Sismeli musapindure nyarara kuti ndichitomunza ndasina chitomuzati inozati pane munhu anoda kupindura one yokupedzisira chinoda kupfeka wigi yangu yehondo nhasi chai ndobva ndati zi akati never. You are going to keep quiet. You are Okay, I understand. Okay, Sisi Meli, I want to ask you a question because obviously some of your admins are younger than you, and some of the people that you deal with are younger. How do you feel? How do you feel, Muchudzwa? Like sometimes, you know, when you do wrong or stuff like that, how do you feel? Could pure criticism, because you know in our culture. How do you feel about that? No, I don't feel like it's if I can tell you the youngest of them all, Diaries admin she's the youngest of them all. But I'm not on the challenger, but in a nice way. Andona kuti Mrs. Mama Sismeli amunzwi ndinokukudzai every day zvakadai zvikadai muteto kudza tisenai nevanhu venyaka munoramba muchingoenda kweko zvinoonai ichichi, you know, asi ukazogara pasi ukanosasa zvanenge achitaura anenge achitaura exactly kuti mwana ari kurwadziwa. Andona zvinhu akambozvitaura zvinhu izvi zvaitika ari kutorwadziwa andiona. So I don't take offense of that because iteam rangu riri mukona mangu. There's no way they can ever throw me under the bus because ndakatobva navo kure ndakatokura navo. I've seen what kind of people they are. They also make mistakes. Vanoitawo mistakes, but ndinotovatsiura havatsamwe. Okay. Shumbares, I know you've been riding Sisi Meli for a very long time. Tell us your experience. How has it been? I know you've had good days, bad days. How do you guys manage to? You're still able to be so close to each other. No, you know, you're still able. You've been an admin for a very long time. You're very active. You're not just one of those behind ones. You're very active. How? Why? And how do you manage to do it? We've got a small group. That is Mrs. Meli Jarara. Shumbares. Anakupindura ari comment section. Anakwira. Angakwira ndinetu. Oh, okay. All right. Sisi letu. Okay, perfect. Another perfect example. Adona after Rumsoka. Okay, so that's actually two. Because there's another person angokwirawo zvake. Ellen Dave. Okay. Mushe Sismeli. Mushe kuri sei? Mushe yesikhethe. Hello, muri sei. Ndiripo.
I just want to applaud the good work that you're doing, Sisimeli. Kungoramba encourage kuti don't look back. Rambai muchingoita zvinhu zvenyu zvamuri kuita izvozvo. The answer to your question yanga ichiti Mwari tiri kuita zvinhu zvakanaka but we didn't thought. You know, when you decide to choose the right path, it's not going to be a bed of roses. You always have attackers, you always have negativity muvanhu. Nokuti vanhu panoitwa chakanaka chese hapana anofara. Vanenge vachida ngokupula down. So I'm just here to encourage you kuti rambai muchingoita chinhu chakanaka. Your reward is there. Mungagona kusaiona nhasi, mungagona kusaiona muri imi but vana venyu vanoiona. Mwari ndi Mwari. He is not a man that he can lie. Mushoko ravo zvavakataura vanotadzika. So just keep doing the good things that you do. We love you as Diaries, and just maintain your cool, your chill. Muri munhu munozomboreacta dzimwe but yeah, we expect that munhu anofema handiti. So well done. May God richly bless you all. Thank you, Ellen. Thank you very much. Thank you. Bless you, Ellen. Okay. All right. Pachana mwe munhu cause yangu ya freeze. Tiri tu. Okay. All right. Sisimeli damu yaso kufunza a question. As Nina, I'm going to speak for myself. When I see Sisimeli Diaries, I see this perfect image. That's what I'm always thinking with Sisimeli is going to be perfect. You understand? When I say Sisimeli is perfect, it has to be like this. But obviously, in learning, I know Sisimeli does wrong. There's wrong things. There's wrong judgments. There's everything. But a lot of people don't see that. We expect him to say Sisimeli Diaries is supposed to be perfect. Nothing more, nothing less. The minute she does something wrong, we have to scrutinize her. How are you dealing with that? And can you also let us know, Kujuni, that Sisimeli is not perfect? Because right now, we're not going to any judgment. I think I've made you understand that question. I understand what you're trying to ask. Sisimeli is a human being, yes, just like you and everybody else. There's no way under the sun I can be perfect. There is no way. The day I'm going to be perfect, so that nditongoenda kudenga kawana. So at some point, sometimes knowingly and unknowingly. But we remember I deal with people. People, they've got their own minds, right? And I cannot tell them what to think. And I cannot convince anybody or everybody. Chakati. Munuka mudza ti chinu ndeche red. Ezo. Kana chidango kudza ti ndeche black even achinzona ndeche red. You can't change mind yake. Anokudza ti ndeche red, ndeche black chat, even ndeche red. And one. So those I like to appreciate and you know give all the thanks to those who believe in me. Kuti ndinotoda nchimuka. And one. Jori Mozambique anododa nchimuka just like everybody else. And it ndiri munhu anotadza. Asi zvakadaro vanongoda ndakadaro nokutadza ikoko. And it yes, I've got this picture yekumvenge kwataive tiri kuya kwatakatangira kutamba. Chinondinetsa Hazel. Everybody says mvenge kwaipisa, right? Everybody was in Venge, if you still remember. Everybody was there. Quite pisa. Quite pisa how people would bring Makua and give them to us. It's a poster without verification, right? You know, who are the people who are giving us this story? Because it's quite every day, pay 150 nyaya, 100 nyaya, chipinsa. And yes. Where are these people who are giving us all those stories? Where are those people over Sarako? These are the same people now. These are the same people now are saying, man, are very evil. Vaka destroy. The same people. So we're going to kudila ni vanhu. Vanhu haungafoka vagona. Haungavagoni vanhu. Tatakazara tichitowirira nevakawanda munhu wese aitoda kuita admin wekumvenge time here. Everybody wanted to be an admin wekumvenge. Yes, zvaitika. But these are the same people. You know, some they do. Ndakabvunza tipewo vakaputsigwa dzimba dzacho hakuna kana wana nobuda. Kune one ghost rakambotengwa rakaya ndakatadzisa kuenda kupi. Then me knowing kuti that was a fake story hakuna chinhu chakanaka chakaitika. I challenged kuti budikira pachina tupa mari yako. Budikira tikudzosere mari yako. Then rakabva rangodisappear. Rakabva rangodisappear.
zvikangopera zvakadaro. I guess it was a learning curve andiwana yekungozivawo. Then after that kwakauya rimwe group exactly ranga rakadaro rainzi Mafira Kureva. Handika raita word seed than Mafira Kureva because vaituka isasingatuke kumvekenzenge vanhu kwangu vari group yemakuwa kwakusingatukwe ngosakatukwe vana usakatune kusingadi kukazoya ranga ri 10 times worse rainzi Mafira Kureva. Vanhu vakazarako this same people ivava ava vakangwara manje vakabva vauya vari magosi havana kuuya vari vanhu zvetakaita isusu zvokuti dei vanga vakauya vari vanhu iko zvinenge dei vari pastikeni. So vakauya vari magosti vakawanda nemagosti saka right now even kuzoparara kwaro hakuna noyachitora kuti ningi chakati because they really did a very good job in covering their tracks vangu vari magosti but kwaitozara kuchitofaya vanhu vachitoparticipata same people ivavo but not the same people vanomira futi voti vanhu. So you see we are dealing with people you can never kufadza vanhu kana kuvagona. Pandichandakaona pasocial media whether mudiki whether muhombe vadiki vacho ndinotombovapa sando dzimwe nguva because utoona vamwe vana vadiki vachizvidzora ugona mumwe vana diki vachitaura kuti hatikwanisa kutuka vanhu vakura utoisa kuti mwana weko akabva kune vanhu utoona mumwe munhu achitaura kuti mwana diki achitaura kuti izvi zvandisi hatizvikwanisi utoona kuti mwana weko akabva handika toita vana mai isusu vana mbuya vekuti hatina limit hatina pekutangira tiri takawandira tiri nyoka snake undergrass dzakawandira kukona kuti todzokera kuseri totumira vanhu kufront handiwana. So we are dealing with people ndo zvatitori ndo zviri vanhu izvozvo whether ukada kudii ndo zvanotove munhu ende aufoka mugona ini ndo zvanditori hamungafi makandigona ndo zvitoripo saka tongoti ndo iripo. Okay. One of the other questions I always ask myself when it comes to you, Sisimeli, is could Sisimeli you become this people's person when you're on social media? You also become this people's person who WhatsApp when I need for me, for instance, as well. And name, you understand? How do you now could you separate yourself from that thing? Because you've also got children and a life. You know, you've got a whole different life. You've just moved to the UK. But Sisimeli, if I call you at 2 o'clock in the morning, I know for a fact that you will pick up. 4, you will pick up. And you will sit on the phone with me, even if I don't have anything to say. How do you manage to do all of that? And only now some I don't like if you call me into Kubasa, I don't pick up. Yes, message I'll call you later. Then ndichibva kokubasa ndobva ndichitaura newe tiri pafoni kusvika ndiuye ndotogara ndichidziritera makozi esayaya ndosaka ndichitaura kuti ndakambenge ndichizviramba but ndakazozvibhilievha pandakatanga kuzoona mwana kuti it's a ministry because zvakutaura kuti how do you juggle that iwewe ukanzi zviite unogona kutadza kuzviita but somehow ndogona nguwanika ndichingozviita andiwana I tackle that kana ndava kuwhatsapp manje handisisiri Sisimeli vaya vekufacebook kune vanhu vanotaura nekuwhatsapp vanoziva vakawanda vekuwhatsapp nekuwhatsapp vanenge vachiti ndinotaura nemi kuseri tava kutaura namai they are now talking to a mother kuseri ndinoti like these days it's even worse yezo ndine vanhu vandisingaziva siri madiaries andotaura kuti ndakanzwa munonzi Simeli ndakapiwawo namba yenyu ndine dambudziko rangu ndandikuda kungoti mundibetsere nyaya yacho anotokuza nemadetails ekuti ndoti ndiri nenyaya yakadai handingamboitauri njiudza munhu andoona but somebody is reluctant to tell you like nezuro ndaitaura naye she was so reluctant kundudza nyaya yake nemo I'm like so I was just talking to her as a mother akauya akanga tambura chaiko but after tapedza akatanga kutosa mavhoisi achipara I wish I can see you nimboona kuti muri munhu akaita sei ndinzwa kuti kunge ndachitaura nemunhu andonyatsoziva makoti handikuzivi mufunge ndamupa namba neshamwari yangu ndoyati ndinotsvana Simeli atadza kundibatsira kuti anopindura achiti kudii handiwana so that's how it is kata kusendotaura samai ndogona kugona ndogona kana samai kana satete kana sane ameno kuseri kana sefriend pane pamwe panenge pachida friend kuti ticommunicate as friends nditopinda as friends kana ndava kuno kundava Sisimeli because I gave my name Sisi not because ndiri Sisi vekuti ndiri mwana mudiki no hezo I'm 46 years 46 turning 47 yeah yes andisati ndachemberi sandakura handinganzi Sisi but handinganzi chemberi ndiri mai I'm a mother andiona so asati ndave ne65 kana ne60 no I'm turning ndine 46 turning 47 musa 25 December. So what are we doing for your birthday? I don't know. I don't know. I don't know. UK, let's gather. Sister Cherry, start sorting some things out here.
Plan it for next year though. No, for birthday we have to do something for your birthday. And So muchacho ndasvika kumbere kwenyu. ukuona zvazvinoita manje ka kana ndazozita ndakangozvipa because ndakaona kuti vana tete vacho vakawanda handiti ka vakauya vane masekta ana tete vana mbuya even varume vari kuwana kuti vana gogo futi vakawanda handiti saka risina nyanya kuwandikwa nderipi. I was trying to build my brand. Sisi harina kuwandikwa. Then I call myself Sisi because if you look at me yeso as much as I'm your mom handika ndinogona kuita Sisi vamai vako kana Sisi vako unogona kutonditi Sisi futi handika ikatongwanzi city hosted by yeso ikatongobuda saka to those Sisi it's a brand name. Yes, she likes prawns. Take her out. Yeah, don't worry. I was Sisi Cherry, you come and take me out. Uno yauchinditora toenda da. Did you also start Fashion Police? Yes. I am the founder of Fashion Police. This is just a dog and shout out even chimwe chine maoko, I think. Chine nyasha. Wona kuti apana chimwe chatisina tanga chisinga budiriri. Fashion Police, I am the founder of that. But kune admin ariko ndiko as the admin and the founder. Ziko zvangu. But kune admin ndakanyasona kuti these ones are so invested in fashion zvokutonyanyisa kudaro. Saka ndopa vanotoswera, vaswere kuma WhatsApp, kuma Facebook. Vanoswera ipapo pagroup iroro. So vari koma admin koko kweta kuti Fashion Police vakadzi futi. Ndakaona kuti ava vaswere futi Facebook kuma group vanoda the likes of Princess Trish anoda fashion. Saka anoswera ipapo Hilda kwa Australia is Hilda. Vanoda fashion. Saka ikoko ndokwavo ndomadmin ikoko. Tiri maadmin edu but ivo ndo vanenge vari panyanga ikoko. So I created the thing chikakura vari kuchidrive. Ndendera kunoku. Okay. In Nango, I enjoy Sisimeli. The reason why I enjoy that Sisimeli part is because I don't feel kujuni we give each other the age difference. I feel like I can go to her for everything. For me anyway, personally. So in the tete, I feel like I have to be a bit shanenda kutaura. But Sisimeli ndo gonna kuyande ndo gonna kutaura ndi shauda, mavaga wedzi and everything else. You can become a bit of my age, you know. Yeah. So I enjoyed that, the fact that you know this is Sisimeli. So yeah. But what's the future for Sisimeli? Can you see a future for that Sisimeli diaries? What are we planning more things? Margarita and you, boy, and you, which is 3 minutes away from my house, but Nandruku and I couldn't go. But what more? What's more? Okay. Sisimeli There diaries. are some other events that have been planned. Next year atotanga kutorongwa kudhara kune vari kumhanyisa chipo chacho saka ari kutorongwa kudhara. But then as for plans dzaSisimeli diaries kuti kuenda kupi I don't know. God leads, I follow. So I might lie to myself kuti inini semunhu nyama ndende maplans ndoda kuzodai Mwari vakati hazvisirizvo. It won't be like that. So we wait andika God leads, we follow. Okay. Kana tichaenderera Mwari vachiri kuda kuti family vachapa direction yavo ivo kuti tikufamba nekupi tichienda nekupi tina God will lead, isusu will follow. Okay. Well, another question I've got to ask. You've done a ball in South Africa, you've done a ball in the UK. Obviously those are not the only people that follow you. You've got Canada, you've got Zimbabwe. They've done a ball. You've got different places, America, Sweden, all those countries. Are you, if they was to create their own bowls, like, you know, the Sisimeli bowl, are you open to go there? Yes, definitely. Okay, so wherever you guys are, gather yourselves so we can get her to go there. Because it's just you know, like it's a kind of article. Sisimeli. Hello. I've got another question now. I'm now gonna draw you back. Teenagers, because a lot of people here are mothers and teenagers. What are you actually? What's the plan to make sure our teenagers? Because at the moment you're helping us adults. Like when I say adults, I'm talking about myself, a young adult. I know good I can do not go left, right, and center. But Sisimeli diaries, I there's that bit of structure. I know kind of, you know,
What's the plan for the teenagers? Because 90% of the people that follow you guys have got children, boys, girls in different parts of the world. How are you now going to? We just don't want smelly daddies with us lot who are in our 30s and 40s, 50s and 60s. We would now want smelly daddies, teenagers. How are you gonna do that? What's the way forward? Can you give us something? Are we gonna be able to join that? Yeah. We're just thinking about it, but I think tine talents dzakawandisa pano, but talent iri rakawanda riri comment section, those who can deal with vana. Ndizvo zvadaitofunga, but I think he will open mukana for maybe Saturdays, once a week Saturdays, these teenagers, they come here, vabereki vari kudzimba dzavo, and those people like vakambopinda nepa vakapinda napo, imimi vana yezo mune mahistory chaiwo makapinda napo sevana, not only you makawanda, then you get to talk navo iri program yenyu. It's something that we have in pipeline chitaitofunga tichitaura nezvacho, but tichingoti zvinoda kuti implement say we are going to volunteer vabereki vakaona nevana vavo, ende mastages evana ivo vari kutotaura kuti mateenagers anonetsa zvokuti to peer pressure and stuff like that. So tichitoda vanhu vanenge vachitoti vatombomira vakabuda vachiudza vana kuti hey hazvibhadhari. Okay, Sister Melly, I'm gonna go back with you on that one. On my reflection on that one. Takataura, I remember Takambotaura na Shakira and stuff like that. And in October, we're supposed to plan something with all the kids, but that never ended up going on. Do you remember? What happened? You were supposed to I messaged you, Sister Melly, right? But okay, I blame myself as well because I never ended up yezo rongai Christmas arovhara chikoro next week, rongai, just ronga, plan what you do, but I feel like Christmas is too early for parents. Okay, for the parents in the UK, I feel Christmas is a bit too early. Then next year, rongai for next year, find the other people, very my young adults, find the other young adults, then find a place mduze, mkanamchida or somewhere pokuti apanetso kugadzira mapepa kuti vaende moenda weekend away. Then you go talk, you have a talk there. How problem. About problem because you guys are trying to take these kids away from the streets. Yes. Yeah. Okay. How about if we can do it like, I don't know, this is my suggestion. In your different areas, we all plan the same day. Tombeta, like in the same day when there's a weekend away. Then we can always do like video calls with the parents as well. Yes, because I feel like the parents need to be involved. Because if the parents, my parents, I don't think it's I don't think it's good. When teenagers, if you don't understand them, what's gonna happen? Okay. Tell me. Yes, so let's do this. Mwanangu, should plan now. Okay. For next year, create a WhatsApp group. Create a group, and create a group. Add me in the group, and then in the kuvigira madzimai ane vana mazera oti pamasera. Handiga ini ndo makita chinhu chivoya mupinda mugroup imomo. Mugroup imomo allows the parents to brainstorm and va surprise vana vavo. Handiga then vanosangana ikoko holiday inenge ine vana kana summer holiday or whatever, then imimi ndimimi muchienda chino vabereki tinge tiriko edu tichirova tichingoteerera tiripo just for support even muchiita chinhu chenyu nevana. I think that would be good. Okay. That would be great. But I just don't want it to be UK children. I want it to be every other children from different places. Now that's going to be a challenge now. Because no. What when I say different children from different other places, I mean they go UK on it as well, they go America on it as well, they go Zimbabwe on it as well, they go South Africa on it as well. Because we want to also include all these children. Because it's not only UK children. Say, how are you going to do it now? No, you designate somebody that's going to do it from that area. And maybe if we have like a program. That's that calling wangu. Tinogona kuasana munhu akatadza kutozviroka zvikabuda nevana kuti ndizvigoni zvevana anonetsa. Andiona. Zvinotoda munhu anoda zvevana zvauri iwewo unotone calling yevana. That's a fact. Hatina doubt about that. You have that ndo passion, une passion nevana. Andiona. You can do it, but tikada kutsvaga muoko kuti timumangize kuti tiitire project anogona kuchitadza vana vakangoenda hapana chinodzidziswa hapana chinobuda. Uchanodzidza. I know. Okay.
But okay, aside from that, what can we do for our teenagers per diaries? How are we gonna have money? Because it's good Iwewe enough. diary I'm starting, learning. iwewe padiaries panapa start by having online talk shows now. Simple. Let's take you out from the streets as well. Iwewe Hazel. Let's take you away from the streets as well. Just once a week on a Saturday. Church. Wotanga wauya pano. You every Saturday we create a best for you never chifona uchitaura nevana yongonzi maadult teenager show iwe uripo uri host vana vachifona uchitaura nevana uchibvunza bvunzo zvauri kuita izvozvizvi we will allow you, will give you the green light. But are the parents going to be okay? If I can do Nekuti that, vanenge vane vana vavo kumba, vabereki vana vanenge vari kumba zvinoitswinda vanenge vari mumba, they would love kutouya vachitoparticipate apa. Inenge iri show yevana. okay. I don't mind that. So can we do that for we'll do it as a Christmas show for the next 3 weeks. That's okay. Start planning about it for it now. Iwewe kana wewe inini shangu wokumaketera nokudza vabereki vanenge vaine vana vavo kuti vauye vanzwewo nyaya dzepeer pressure nezvinosanganikwa nako yandichika poitawo hanzi okay wabva waita munhu anoda kubatsira pana Sekai Martina. Yes. Hanzi I mean Canada I also want I've got my okay Sisi Party. I've got a DBS. I work with children, so I do have a child DBS. Okay. All right. So yeah, I don't mind doing that. Because I feel like usually I'm gaining a lot from the adults. You understand? We're learning so much and everything, but the kids also need to learn from this. We're all in different parts of the world. We've all got our own challenges. Chido futi Rudo Charity futa kuti I've been working with children for 5 years anokwanisa futi kubatsira andiwana. So varimo vari mu UK hanzi vana vari ku TikTok and Instagram. No, that day iroro Phoebe, just that one day. Kana chida TikTok yekuita nevana, tinayo TikTok yediaries ku TikTok. Anongopinda ipapo pa TikTok yediaries. Ine vanhu vakawanda fudhara anongonopinda chida kuenda ku TikTok vanongo tongomupa that platform onoitira navo ku TikTok ikoko, that's fine still. Onoita matalks nevana ikoko. I'm sure anototora vanhu vakawanda ikoko. Anototora vanhu vana vakawanda because they would want to come and understand kuti zviri kunzi chii. Tombonzwa, because there's so much that these teenagers might not. Anyways, me, I'm always open, so hopefully it can help. Yeah, let's do it. I'm sure if I can talk to parents, vana 10 chete, unengone show yakanaka. Even the Talking parents. to 10 kids, you know, because 10 kids apa. Unoita 2 hours, 3 hours now. More than that. Yes. My questions. Exactly. So inini pani adoti ndine mwana wangu ane 14 years udhara. Ini pana pavaripo vaviri, havakawanda vana ativapedzi. Tinongokuvigira vana musi wacho chete. So should we do a tryout on Saturday? Define the date, do a flyer. Antigare pano. Flyer, I'm going to flyer. Unotigwara nakata unotigwara nanhingina nana kewa vanokuitira kana vana vhalari vanokuitira. Okay. No, that one I don't mind. And it then will help put me as well. Date rako on a Saturday. On a Saturday antika tonyesa kupai mukana wesatime yako isi tongomaketa chinhu chete. Date iroro vanenge varipo. Chedu supervision chete imwe muchiita. Okay. Yeah. Hanzi I can nagona kuitira fly. Okay. Lazimele mwanangu ndivaibwanya ghost avo chimbure zvavazive ndivaibwanyawo. Okay, Sisi Ruth, you can do us a flyer for this Saturday. Our first flyer on this Saturday. What time? I can also help. Okay. What time, guys? UK is 2 hours away, 2 hours behind. 5 o'clock. Talk about 5 o'clock UK time. That is 7 o'clock African time. Yeah. I don't know. Is that okay? Is that not? Or 4 o'clock? 4 o'clock. Yeah. Maybe. 4. So we can do a tryout. Because diaries, obviously we're children of diaries, so we also have to teach each other. 4 o'clock, 5 o'clock, guys. You want a flyer, put your time, so we'll just support you. Someone we will just support you.
Yes. So it's also start your own thing, do a flyer, do whatever, just send it to me. It's also we will make it for you. Okay. We support you. Yeah. Anokwanisa kuita mafly chingoyo kuinbox kwangu. Uyo rudata anokuitira fly. Okay. 4 o'clock. Tite 4 o'clock. Yeah. Are you going to work on Saturday? Which Saturday? This Saturday. Saturday. I don't think so. Okay. Ndichaona mangwana ndizivi but mangwana ndiripo. Saturday handiziye. Nditozoziva mangwana. What's tomorrow? But mangwana ndiripo ndine mungwana damboida. So Auntie, so can we do it tomorrow then? Tongo tanga from tomorrow. Mangwana Saturday. Mangwana Friday. Yeah, mangwana Friday. Kucha mangwana. 5 o'clock. That's fine with me because the time you're in indivisible. Yeah. That's okay. So who's gonna join the live? No, but who's gonna be the host? All right, let two will be the host. Okay. You opened. That's better. Okay. Anongopinda wakatena kamera huko. You join. Is that okay, guys? We're gonna do a Sisimeli Diaries Teenage Live tomorrow. Is that okay, guys? Okay. Is that okay, guys? Live here. Hansi, ita mvinge timbo nungao. I think Sisimeli, I've taken too much of your time, Pano. Guys, thank you so much. Sisimeli, you've been doing such a great job. Please don't stop. And yes. Yay. So 5 o'clock. Yeah, it's fine. Let's bring the kids. Then do the fly. It go fly and do one tip and even that it's 5 o'clock UK time. That's 7 o'clock. Was that too late? I'm off. I'm free tomorrow. Anytime tomorrow. Maybe come at 4 p.m. Incheta live, but incheta live yangu mangwana but cheta early. I'll do it maskati ndindega tumbo cha live zedu pana papa zedu vege yoyo to ita maskati because maneru guys pane kwanchada kwinda nemi so maneru pane kwanchada kwinda nemi iwe munike makuita kama live yenyu ndeyenyuka inini ne timu rangu pane kwanchada kwenda maneru so ne timu rangu and my dad is okay. So okay, cause Saturday US kids will be at school. Taguta ma time differences now. And Saturday vanhu vasiri kuchikora. Saka iwo chironga. Iwo tita flyer ungotipa flyer stokanti. Okay. Sisi vada kuita flyer ndiudzei come to uya kuinbox kwangu tobatsirana with time differences. Sisi Rudo, come to my uya kuinbox kwangu tobatsirana. It's gonna be too late in Zim 5 p.m. Okay. So should we do on Saturday then? Saturday is better. Saturday. Okay. That's up to you. Saturday. What time, guys? Because remember, we're now dealing with different time zones, and we want everybody to enjoy it. To pay time. I have to write questions and everything. Like top in the biz. To pay time. What time? Saturday. Morning or night time? For one of the young. Don't get angry. Can we do a taster on Friday? Okay, maybe 4 p.m. UK time. That is 6 Zimbabwe. So 4 to love you too, Mama Ibranya. Mama Ibranya. Love you too. Ghosty. Are we gonna do 4 p.m. UK time? Are we okay with that? What am I doing? 4 p.m. 4 p.m. UK time for everybody. Then you go back to you know. But I said just do a flyer and give me a flyer. And okay. All right. All right. So go to flyer. Okay. All right. Bye bye.
All right, guys. Thank you very much. Tatupo guys, tosangana mangwana ndika mangwana ukame a little bit ela ndina kwa ndichinda mangwana ndinenge ndiripo ndozoda kubuda time handitika saka imimi tikusangana pano pamvenge ngati tina 12 2 ku Africa 12 kuno ku UK 2 ku Africa handika toya zvedu tombofamba but ndisingadi kuita vhege imi ndimungotaura zvoti vhege ndisingadi kuita vhege anoona taida kuya neimwe show but it's okay zvido zvenyu kunyanya handitika saka guys tosangana mangwana handitika 12 kuno 2 ku Africa pano handitika takatandara zvedu tichienda guys mwari wakuitirei zvakanaka murare munyasha muchengetedzwe mumuke muri vapenyu tisangane zvakare muri vapenyu mangwana nzitenge mabasa munozoona ndokuti mugozoona chekuvatisa chimunya edhesi mozoona chekuvatisa chimunya because manheru manje ada kumira manheru nendabuda ndiona mapare kwanoda kuenda nemi mangwana manheru pare kwanoda kuenda nemi saka ndinenge ndazobuda but musakana kutenga maperfume guys kunovarira maperfume andika type dzamunoshandisa dzedziya dzinodhura idzo dzedziya 20 pounds ndichakanda mapictures emaperfumes mumaone ese akasiyana check yours ipapo ozoya kuseri ndokupa phone number yemunhu atengesa maperfume aya ubva waenda munotaurirana nditika muve neusiku wakanaka guys and stay away from negativity anditika stay away from negativity. Good night guys, thank you all this